Hey people, hey, how are you guys? Hey people, hey, Mori boy, hey people, Shiri say, how are you? Sure, you can do connect, see, huh? Oh, me jambaldo, when my shoe out, how are you? How you doing? Sindiso muvengi uri boy here. Can you tell me something ndanoda kutaura pana? Ndokuzozviziva here naichivo pamusoro pedu? Togozozviziva here? Exactly, silence chiri mutamzeya. No marriage, narere shelter, T-Square. How you Esther? Pana ndangotarisa 1 second apa. Ndiri kushaya kuti ndoita sei. Toita zvekuzviita seiko Jesu Kristu yaimubatsire. Alex Nyedzo uri boy here? Tiona apa tiona. Ndozvikwanisa zvandazama kuti ndiite apa. Kana kuti handizvikwanisi kana kuti ndinenge ndatoita dofo remashuwa udhoo. Donald Jangwe, kind verse fortunate Nancy Servant. How are you? How are you guys? Muri boy here. Chiri kunonoka chinhu chacho ichi. Katomboti hangu nevanhu pano. People of this nation, how are you? Shandi Juliet Manjere. Ngatimboona vamwe ndivananava. Anodhima Shirinko Precious Jambaya Mafazwa emuchaonyera pari beauty stole. How are you muri boy here? Ndongwira chipina mazita enyu chimanya nchinda ndikupina manems enyu aya pa uyu vanhu vese I think ndavamhoresa ava vese. I just greeted you now. Naye vedue chekera changu choda kuita phone kong phone ngirine here vedue kuramba kuti ndiconnect. Vimpi vimbodzo rundare uri sei? Nancy 7 ndakumhoresa kai. Alright, mina ndise nhasi toda kutombonzwawo nyaya. Mina ndimboisa ndazvi pane there is a reason why ndakabheti chiyangu how you there is a reason why ndakafunga this ningirikini. But nhasi ndazoti no, let me expand my question kuti ukati yes or no, because vanhu vanogona kuti no, I can't do that. But then how do you identify munhu kuti uyu musikana uyu kana kuti murume uyu ari controlling? Because apo unenge uri murudoka uchidiri uchinzi wewo masweet uye machocolate uye machikodokodo uye mabhisikiti uri nyiyangu uri zvese uri dohwe, then nomara kapomba uri sei Jessica Janet Chimera Jessica Nhemachena uri sei kwaNhemachena unobva kwachivere Victoria Tsabashi muri sei. Right, ndaisa link mogona kungopinda tomboita discussion chava nematopic iko zvinezvi. Christine Garochirinyowa uri sei ndikangofunga topic because ndokusora ndichifamba kazuva rese saka pakufamba apa I'm noticing and discovering zvinhu zvakasiyana. Mind you, when I'm bringing these topics I'm not saying kuti pane mushemari yenyu wandakaona achiita izvozvo or is something that is actually happening to me. No, it's something zvandine ndichiona nemasango mukurarama mukufamba kuita sei ndichidzidza. So now because I remember this other day I'm thinking kuti how did these two people ended up together. Ndakangotarira ndichiona zvaiitika ipapo kwane rupiri ndichiona zvaiitika apa
And but on this case, you don't get me wrong, I'm gonna put a huge disclaimer on this case. I thought maybe the woman was very, very, or maybe let me say the lady had an upper voice over murume. Maybe now kuti I spend a few hours around that area vasi vanhu vandaiona, but it was just close to the place where I was, and I was seeing what was happening. Or maybe that's the way they love each other. You never know. Then you feel like, oh my God, these people are like this and this. Ona manje, yes, try more. So ndo zvandakaona izvozvo. Then kune mamwe mafesiwo, but I think too much scenario andaiona like that. But like I said before, kuti you never know. Maybe that's the way they love each other. Inini ndafunga kuti, hey, what kind of marriage is this? Ona manje, excuse me. Ndo zvandakadi pakuona. Maybe I was wrong masangu pandaingoona ndichiobserve. So I also have to take that thing chekuti I might have been wrong pandaiona. Maybe yaitoti love yaitotsva. Moro zvenhaiwe Precious. Ndaigoshema. I'm fine. Iweweka. After life ndakufonera. I got a big surprise yako iwewe yekuti zoni zvausingafungidzirika iwewe wega uchanakirwa. Really? Yeah. Ndinoudzwa nhasi here surprise. Aiwa, ndaona kuti nganibva ndangorudunura because Shema, you think I'm a fraud? Acha, ndiwe kugotora nende stretch face here. Ayo, guys. Why are you doing this to me, my friend? My friend. Was I not there, Musuya? We are tatiri pano tichikuprotecta from zvibregedia zvairira Musuya. Tatiri pano isu ndikicha stress. Kuti nei, is he safe? Is he safe? But otherwise mazono kuri safe. Aiwa, bo safe. Boss, panadiri. Oh, hakuna uzomboitika madrama iwayo. Safe zvekutoti izvozvi ndatongopedza zvangu ndatongotyora ndotsvaga ndobike ndokwanisa kubika here in time kana kuti asi madzoka mai manje izvezvi. Anyway, chimbocontributa panhau yangu. Tataenda, are you a controlling man? I'm a listening man. Why did you say that? Because ini ndoda kuteerera, then ndokwanisa kuona ma-actions ekuzoita ndateerera. Because inini ndikada kuita ma-actions ane zvandinofunga inini ndine mumwe munhu, zvinogona kutadza kuwirirana because munhu angona kunge aine zvaari kufunga zvaasati andoudza. Saka I rather listen first, then inini pachangu ndateerera. Ndinokwanisa kudedusa manje kuti alright, pane zviri kutaurwa izvi munhu zvaari kunyatsoda chaizvo zvingangova zvakadii. Handikwanisi kuita 100% kunanga kuti napo, but ndinokwanisa kugeneralize kuti maybe I can do this, then izvozvo zvikaramba ndoenda kutozobvunza kuti alright, unodei? Alright, chimbondibatsirewo kudefine munhu watinoti controlling man. Controlling man. Controlling woman. Alright, controlling man ndikutaura mudivi revarume. Controlling man munhu wekuti zoni kana sei ndichimuka makuseni starting the day. I need to know what's going on pamba, mari yaspendwa chichirikuda kuitika kana kuti wamboenda kupi, ndiena ambovhizita pamba, opinions dzako, do your opinions matter kwandiri or they don't? Handikupe room yekuti zoni iwo undipe opinion yako. In that way I feel like I'm controlling the whole thing.
Oh, wakubreaka. Oh, pure wakubreaka. Alright, wakundinzwa here? Dona upinde futi. Ngandise link. Chimbodona upinde futi. Ndaisa link mucomment section. Hello. Almost. Should you say, Omi, urukundonere? Omi. Ndikukuona shamwari. Ndikukufila tauri Rudo marwadzo, yes, kana muri right raskana. Should I say so? Ndikukufila shamwari. Ndikukufila. Aya ndatanga ndiri kuzema dress African. Ndakutochikia chakadero ndotsvaga strategy. Zvakanaka zvekutozviona ndiri kutozviona kuti hey in general ndofarira zvinhu zviri African in general. I think ndaisazviziva but ndofunga ndozvandofarira. Ndakutonzwa kutozvidawo. Manje ndoda kutotsvaka zvimwe handikune izvizvi hakuna zvimwe futi here zvemuhuro zvinenge zvakangowanda ndichatozozvitsvaka kune chemuruoko chinovhara like pamusoro peroko wozopfekera kuchigunwe kune zvema and then kwoti mabelt kwoti heti inenge yakaiswa izvozvi. Yes, I want the hat. Oh my god. Yeah, nechifuti. Yeah, I think pane vamwe vanozopfeka futi mumaoko like vanongopfeka zvakasiyana ndichazokuratidza. Nemusoro hairipo. nemasindadzinga munhu angataura but ndachiisa. Pane chimwe chemusoro chinoiswa apa chinorembera kudai. Yeah. Ndachambotenda munhu akanditengera zvandaka ichi nechimwe chachoni ndeuyo Omi uyo saka ndozviparira zvinhu izvi maona manje ende wakabva wato ndakatefara sei because zvakumecha nemavhidhiyo. As long as Omi ndiri sister romochiraiti mozondibata kuseri. Kuseri kwacho munonzi Omi here? Mozashema. Ndokupe nhamba dzake. Alright. Chimwe chacho chandandinacho chandakaita 3 years nacho kuThailand chakadamburwa guys, chakadamburwa naDiamond. Let me tell you the truth. Yakadambura chinhu changu. Musi iyoyo inandigara uko kwaunenge wakagara ndazama kugara nhasi but zvinoandira zvakanaka ndasvika ndikadzingwa pasofa. Panzi sofa nderangu. Mukagara pasofa risiri remunhu. Dzingwa saka ndadzinga mba ndasazama kuti saka ndogara pai mandidzinga saka ndazobva ndikagara kuno ndega kuno ndikwadajira kusema shuwa ndanzi apatori pangu magara panzvimbo pangu nawasi ndandidzinga saka umwe musi ndakagara kupi ndakagara amiro zvakaiitikawo ndakangomutarisa akadai Diamond aditika ndichaendaita vanaona achitora chanaiva nacho chese chachitori chisina tombodambuka vanaona achichitora vaatanga kuchidayo so I don't know why ungeda kuexperimenta kuti chii vaachitora kudai vatanga uchiti vachidambuka nepakati ini vandatasa pasi ngesina kuona ndadero bhanditarisa vandazvona ndatariswa ramba ndakadayo so apa ndakatasa nemuzasi ndaramba ndakadero memwana shashi ndobvatora mabhidzi aya kunokanda pasi pesofa memwana kuti pasi pesofa ndati wangu ndombura kutora chinhu changu chawadambura pazasi apapo uye nacho pano titange kutata conversation. Diane msikanzwa naye. Aiwa munhu wangu kani. But anyway kumuona. Pane chimwe futi chinhu changu chaakatyora futi chandoisa mavhidhiyo akachityora bhanyarara but ndozva ndiye. Topic ndo yandapindira kamuno iyi ndaifarira. Tatozogadzira kutopiki katatichambopurayisa mabhidzi. But anyway tatichiti uyu Chigudu ataura nyaya yemurume toda kunzwa yemukadzi kusaidi.
chiedza Teshero. ini ndinoziva yemurume handizivi uri yemukadzi. bhoko kurova Jiwarova sha. wafriza chiedza. Alright, ndakukuona manje zvaita. Shaisa. Alright. Mina timbotanga tanzwa Rudo ada kutaura. Taura tinzwe sister Rudo. Ini ndoziva yemurume kwete mukadzi. Alright. Taura tinzwe. Varume vari controlling vakangooma vanogona kuurawa. Handingambotava nezvevakadzi because ndakawitnesa varume. Ndine imwe hama yangu yakaroorwa nemurume, yakanga yakaroorwa nemurume ari controlling. Akatozofanirwa. Yeah. Yes, it's a distant relative kuGlenview ikokoko. So, hama yangu iyi varoorana nemurume uyu. Murume uyu aishanda madhezi aya aishanda kuRailways yezimbabwe ichiri kupisa. Isu taichitori vana vadiki. Murume uyu aiti mukadzi akati akondoitei pamba ndoswera ndakagara here reka ndiite sendiodhe mavegetable nematomatoes ndichitengesa. Mukadzi aiti akati mhoro kune munhurume aitobvunzwa kuti ndiani kana zvee zvekuti maswera sei amai ivo vauyawo kumusika ikoko kuti ndadzoka kubasa vari kupfuura nepamusika munhu werume wopfuura achiti maswera sei amai vairoverwa nyaya iyoyo. Ende ukaroorwa nemunhu ari controlling iwewe kwauri hauzvioni. Vaienda vachinotorwa varohwa nemurume yeka vagodzoswa kumba kwavo kwehama dzavo. Vangopedza wiki vobva vadzokera futi ndakudzokera kumurume wangu haana anobikira. Vaibvunzwa kana vakatengesa pamusika paya vakapfuurawo nemumashopu emumaIndia muye voti rega nditenge bhurugwa. Vaibvunzwa kunzi bhurugwa iroro wariwana kupi, vaitoriroverwa kunzi bhurugwa iroro. Anga ari controlling muzvinhu zvese zvezvekuti kana vakati ndakumboenda kumusha kwangu kana kuti zvezvezvo kwakuri kune mwana ari kuroorwa kana kuti kune munhu ari kuchata kana kuti kwafiwa, vaida kufamba nemukadzi wavo iyeye. Kana vafamba naye pane vanhu vanenge ngori padhuze neimi vanhu kana makavatasa munoti vanhu vanodanana ava, vanhu vanodanana, but anga asingabvunzwa kuti atomboti pfuu kuendawo pane vanhu apa kuti amboti nhaini redu wenhamo dzangu. Aigara akasonwa. Akazonzi nehama yangu rimwe zuva, nhaini ko mbouyei kuno kukicheni. Vaenda kukicheni ukuzva dzimba dzekumusha kavanhu vaenda kukicheni. Vakati muri right rini? Vakatotadza kana kutaura. Vaiti zvino kana vakubva kumusika kwe kana vamhoresa vamwe varume vaizvamburwa zvozve. Vazvamburwa kudaroka vobva vamhanya rimwe zuva vakambomhanya bva vanokwira muhacha vachizamburwa. Murume wacho agotora demo agotanga kutema muhacha wekaka. Varume vari controlling ka. Kana uchitoti masikati kune vanhu ka. I beg to differ. I beg to differ ipapo. Aiwa, Precious uya kutaura story time yemwe hama yake. Kana vachitotengesa muriwo vaiti vakautengesa vosvika kumba voisa mari patebho, vasina nyama yekudya manheru voisa patebho. Baba kana vauya vokauta mari yacho naiyoyo voti saka kana pakashota 5 cents vada kutoziva kuti zvafamba sei, zviri kufamba sei. Mukicheni chemo vaiti vakapinda so vakati vanhu vabika sei, mabika munhu wechirume mabika sei, zviri kufamba sei. Munhu ari controlling. Vakazoti rimwe zuva vatobva amai vemukadzi uyu vanga vashaya. Saka iva vakafonerwa havana kudaira foni yekubasa. Mazuva ekwangu kusati kwane mamobile ka. Vafonerwa foni yekubasa kuye hapana akadaira. Mukadzi ndokuenda kumusha. Ndokusvika kumusha zvikanzi aiwa because vangodonha saka vanofanirwa kuti postmortem kuti vaone kunzi chii. Saka chitunha chatenda kupi? Harare kupostmortem. Mazuva ekwakusiti kumamisha uku kwakusita zvepostmortem. Chitunha chaiswa Harare hospital. Vadzoka mbuya vaya vaenda kuHarare hospital. Vaenda kunoona kuti zviri kufamba sei, vakanzi modzoka mangwana.
ndokuenda kumba ndokusvika ndokuzvamburwa nemurume waenda kupa hauna kundiudza wanga uchida kufanirwa kufona pafoni yekubasa. Saka paakati uyu munhu anga afirwa namai vake kau atoriwo zvake nestress dzake dzakatomugara already. Pakati apa vanga vari kuaina kuti vaaine hembe kuenda kuhospitari mangwana uku kunonzwa kuti zvazviri right here kumafira avaita vanga vakafa zvavo neheart attack. Ndopaanoti pavari kuaina kudaro ndopaanovaati kwidza chibhakera ndopaanovatorera chinhingirikini zvazvimusika zvatinokusikisa sadza kudai hamene munozviti chekuti kana sadza rine mapundu unochirora so chiri musadza. Ndopaanoangonga nacho kumeso kwesoku ndopaanotora aini ndokuvahita musorozvo ndokudonha murume mukuru. Vakazoshaya zvavoka nekuti chironda chavo ichocho hachina kupera hachina kupora. Chakazongoramba for 2 years vachingonzi vaomboenda chironda pakazvimba musoro vasiti ndokushaya kwavakaita. Saka vanhu vari kontroleri vanokupa mweya wetsvina vanokuita kuti uite madhimoni watozoshinga. Amai avo ndopa vakatozoona kuti inga ndakashinga vachaya munhu neaini. Saka controlling varume vari controlling anokubvunza kuti bhurukwa rawakapfeka sei une kala iyoyo handisati ndaiona mumba munhu. Varume vamunoona ari kuti I beg to differ there. Precious ungoda kudhifa chii? Alright, I beg to differ pane one thing. My characters psychologically. Oh my God. My characters My God. Alright, muruninzwa. Chekukonzwa. Vamukunzwa here? Tikumunzwa. Saka alright, tirambachitaura ko ndimbodonha ndidzoke. Right, ini ndiri kutaura kuti ma characters anosiyana. Hazvireve kuti zoni varume like munoisa varume at an umbrella level yokuti zoni vese handitika. But sometimes hamuzive the mindset yemunhu iyeye ari kufunga kuti alright, ndiri panapa pandiri nini mukadzi wangu ari kuitei, ndiri panapa pandiri girlfriend yangu iri kuitei, handiti right. Kana ndikati ndoda kufamba newe ndinyatso kuongorora kuti alright ndiani anokukwazisa ndiani anokuziya. It doesn't mean kuti ndiri overprotective kana ndiri controlling. I want to protect what is mine, handiti even though ndisingaziya hangu kuti nini what is mine, how do I protect it, but what I think inini pachangu ndechekuti zoni if you have trust, handiti it all begins netrust yekuti zoni madanana, handitika madanana imimi munoziyana. How long have you been dating? Up to the end yekuti zoni maya ngatichite sei, ngatichigarai tese, because hazvichabetsere kuti ndikoramba tichingoonana kuti ndoya kudheni kwako ndodaiwo. Ngatichigarai tese, ndatizoni ngatichigarai tese iwewe neni. Zvokureva kuti I have a trust yekuti zoni no, you got my back and I got your back, handiti zvinondirwadza inini iwewe zvinokuafektawo, handiti ndisipo kana ndikamboti nje ndikabuda I know kuti zoni there's nothing chichaitika because there's a trust between inini newe, pane connection iri pakati pangu newe iwewe. Right, if I ask a question yekuti zoni baby ndeipi waswera sei uri boy here, ko ndeipo waswera uchiita sei kunasi, it doesn't mean kuti zoni ndoda kunzwisisa kuti wanga uchiti aiwa I'm concerned kuti waswera uchiitei, anything interesting changa chichiitika. No baby, ndazoswera nchidaiwo ndazoenda kumusika ndivana unotenga madomasi, handiti handikubvunza kuti pawaenda unotenga madomasi iwewe waona ani. Manzwa nyaya yangu here imimi? Mateerera nyaya yangu yandataura? Nyaya yako aiwa ndaiteerera, ndiri kusvika ikoko. Okay. Ndiri kusvika ikoko ndaiteerera. Right. Panyaya yekuti zoni ndichifamba newe iwewe then wobva wakwaziswa nemumwe munhu wemurume, handiti inini it doesn't have to get into my mind yekuti zoni munhu wakwaziswa nemumwe murume, handiti
pane trust inini newe. Iwo wakwadzwa nemwe murume. Inini ndisipo inini munhu iwo paunogona kutenga madomasi ikoko. Unogona uchienda unotenga chingwa nemukaka, maswera sei mukwasha, maita sei mukwasha, maziyana handiti. Inini handizviziye. But the moment andozofamba newe iwewe wobva ita mahwekwe ekuti uzoni uyu anozokukwazisa uyu. Akukwazisa uyu ka. Inini handazita mubvunzo kuti uzoni ndipiri kuitika panapa. But murume chaiye anoziva kuti ane mukadzi chaiye kana kuti ane girlfriend chaiye musikana wake chaiye. Handikwanisi kuita pfungwa dzangu ikowo kuti uzoni wakwazisirwei. Okay. Wakwaziswa munhu kana achitengesa pamusika panosvika makastoma mamwe asingatomboziva haukwanise kungoti zivi vanhu vanoramba kutenga pamusika pako kana usiri happy person. Saka munhu ndikamuti masikati azvive kuti ndomuziva ba ikona undirovera kuti handisei ndataura naye. Aiwa hazvisiri izvo. Moment ndeuti pandataura ini pepepa wazoti aiwa unonzwisa yangu pandati zoni macharector anoita sei anosiyana. Connection pakati peconnection iwewe munhu wawakawana iwewe you thought you loved each other handiti, but iye munhu uyu kauye anogona kunge anga asingakude, ane zvaakakudira iwewe. There are a number of things zvakakudira but haana kukuda the whole of you handiti, your positives and your negatives. Haana kudira zvese izvozvo, akakudira a certain side yekuti zoni ari insecure yekuti zoni iwewe ukakwaziswa nomwe mufesi andotobvunza kuti aiwe ko iwo ndeipiko nemufesi uyu. Aiwa ari insecure. Kana ari munhu anokuda chaicheyo ukakwazwa nomwe munhu kaundoridza murizo uchitenda bebi ndeipiko wakatohaga chiuno uchienda hazvina basa kuti akwazwa nani. Controlling side yandiri kutaura yangu inini. Yes, I understand because I've got brothers and friends, relatives, vanoita the same thing. Yekuti zoni kana mudzimai wake musikana wake akakwazwa nomwe munhu tafamba instead kuti zoni amire ipapo ati ho kuti iwo shawa mukwazisa mira iyo mira imozana pakuda chii haabvunze vanomira mapfuura maenda muri 2 maenda ozonovhunza kuti ndeipi iwo ungave nemaanswers ese kuti usei akukwazisa hauzive reason yekuti uyu akukwazira chiiwe akukwazira because wait a second anonzi rumbi yekeraka handikwanise kuedda device rako ita rejoin. I think pane something chiri wrong pauyu yako saka kamera yako yakaclose saka handikwanise kuedda dona udzoke futi uaccept everything. Right, but wait a second, pressures hanzi pane vanhu vakakura vachinzi mukadzi anorohwa every Friday. Hamene kuti brain dzavo dzinozoshanduka here vakura. I married one and he isolated me. I agree with insecurity. Ukaona murume anorova mukadzi ziva kuti shasha yakapererwa chaiko. Is this even possible? And iwe mukadzi ungamirire sure kurohwa every Friday here? Hands conditioning. All right, continue. Aiwa zvinhu zvakadaro kana uri muZimbabwe usiri kunze kwenyika uri muZimbabwe ndosaka kuine mitemo, ndosaka kuine magroups akaita semusasa project. Iwo mukadzi kanoziva kuti hauna zvinhu zvauri kuita iwewe uri straight presendo nyaya yako kumusasa project. Ona izvi zvandiri kuitwa inini nemurume wangu inini zvakamira so handiti. Ndosaka paine maorganizations akaita saiwawo. Uri mukadzi uri kumistritwa mumba uri kurohwa nenyaya yausina kuita, unless kana uine yauri kuita it's a different ball. Omichimbotaura tinzwi, omichimbotaurawo. Right. Sure, murume anokontrola anongonetsa unochembera usisafunge because ndiye anenge achingokufungira zvese nekungokuudza kuti apa ndiwe unofanira kuita iwo ende varume vanokontrola yavo vanoda kuteererwa stereki.
anenge achikuudzira ndezvekuita kutoti izvi zvazviiti izvozvi ende iwo hauna chako chaunotaura kakachiteerera kuti ndicho unenge uchingonzi hauzivi apa kana unotoudzwa kana kwekuenda nenguva nekwekushanyira kuti enda kunoona hama yako nhingi asi kwehama yako nhingi handikudi enda kunoona hama yangu nhingi asi iyi hama yako yangu iyi handidi kuti uendeko saka unozoona kuti varume vanokondora aiwa unochembera usisafungi nekuti unenge uchifungirwa zvekuita zvese every time uchingonzi iwewe ndiwe zvisaite asi iye zvakaningarira zvotafanana naprecious izvo kuti hanzi ukamhoreswa unonzi wamhoreserwei asi iye anenge achimhoresana nevamwe vakadzi nevamwe vasikana asi haumbobvunza hautobvumisa kubvunza futi kuti kwei azokumhoresai ndiani Precious ari kuti ndobvunzwa kumhoresa vamwe vakadzi iye kanenge achimhoresa saka iye kuti umhoreswe iwewe ndopaari kuramba asi anomhoresawo vamwe wani hapana munhu asingamhoreswi hapana asingamhoreswi iwe haubvumidze kumhoreswa ndingadivhaute information yekuti zone mukadzi kana wamisitiro oenda kumusasa project inga ndiri kusapota vanhukadzi wani allright inzwa tikukunzwa for instance anditi ndati inini kana iwewe mukadzi uchiziva kuti hauna yauri kuita nditika you have nothing to be afraid of because you are a free spirit yekunotaura kuti allright munhu wandogara ndichitengera madomasi uyu handiti kana kuti muraini mandinofamba vanhu vese vanonyatsoziva kuti aiwa chimoko chanhingicho chero nhingi wacho asingazikanwe nevanhu ava handiti icho chimoko chanhingicho ndeipiko mother muriseiko mother ndeipiko mother then pozoita weekend yekuti nii ndiripo handiti tofamba tese ndombokupfekedza handiti ndopfuura pane boys akagara pabridge mother ndeipi murisei handiti ndiri right mukwasha makadii handiti ndopfuura ini ndofamba ndenda ndokuvhunza kumba manje ko iwo ndeipi nemufacebook instead yekuti zonaiwo kana uri murume chaiye usiri coward unomira ipapo wovhunza iwewe neuzvi munozana pakuita sei kana iwe udziva kuti yaicontrolling Precious uri ipapo ndakubvunzawo neniwo iwe ukamhoresa mwe bhebhi kaunoti nindimire ndoti mira ikasikana dzokai pano saka ikozana pakune murume wangu the same thing chauchandisa kumurume woga can I also do it kune musikana wamhorosa inini handiite zvokuti iyo inzwa ipapo manje ndo controlling chacho chaiyo ndopandiri kuramba ipapo Precious ndopandiri kuramba ipapo I think one of you pane mese muripo apa palive manzwisisa point yangu hatina kuinzwa iwe Precious handi watorewo kuti tiri kufamba ndomhoreswa tikurosa chiyambuka rwiziwo kuda nevarume vari kurauravo tomhoreswa tese tiri kubva kugadheni handitika iwo uchandibvunza kuti ndiva nani iwo uchandiperekedza kuchibhorani uchada kuzobvunza saka hapana anofanira kubvunza mumwe apa aiwa iwo ukakwaziswa iwewe tiri kupfuura tiri kufamba ukakwaziswa inini hazvifanira kupinda mubrain mangu inini kuti wakwazisirwei nyika ino idiki stereki yekuti uzoni unokwaziswa nemwe munhu zvandataura kuti munopfuura muraini every day unogona kungochitengeserwa madomasi unogona kungochiitirwa marepairs ndisipo inini zvandikwanisa kuita padheni inini but handipo handisi available pane munhu anokwanisa kuita plumbing pamba handiti aita plumbing pamba anobva kuziva mother ndeipi in good faith yekuti zoni iyo uda kuitirwa plumbing and I know inini kumba kuda kuitirwa plumbing but handina time yekuti ndizviite handina time yekuasaina munhu but iwewe you are there you know wobvunza maraini nai hapana munhu anokwanisa kunditirawo zvakati here padheni pakati aiwa pana nhingi anoita zvakati handiti uye oita plumbing handiti maziyana mother thanks wobhadhara munhu apedza plumbing aita good job thanks mother handiti aenda ndiri kufamba newe iwewe that same person akaita plumbing kudheni hapana strings attached
saka hapana kuzondimhoresa futi here ndozvaukutaura kaiwewo Aiwa. Precious. Ndiri kuti hapana strings attached ndekuti zoni hapana anything chiri kuitika chiri mysteria handiti zvese zvanga zviri in good faith handiti wakwaziswa inini ndiripo ndinotaura inini side rangu Pazvina nemaecho. side rangu wakwaziswa iwewe madha muri seiko bomkwasha sei mamukasemaira sei zviri sei handiti ka inini handikuvhunze Sorry Shero, ndini ndandomubika sadza. handikuvhunze inini kuti iwe wakwazisirwei nyika idiki but iwewe neni pane zvimwe zvinhu zvingori pakati pangu newe zvokuti zoni zvingori ine bond yekuti zondoziva kuti iwe haukwanisi kufa wakandiita zvinhu izvozvo then if I trust you wakandiita zvinhu izvozvo ka chero ukakwaziswa nemumwe munhu kana kuti monya yakaita sei ne6 pack ka handikwanisa kukubvunza kuti iwe sha munhu ane 6 pack akukwazisai ndaa because I know that if I trust you, you trust me. There's nothing chauchaita chinondirwadzisa inini. Wega. Asi uri kurwadziwa kai. Guys, ndakutokontrola kabisira. Precious unenge uchitokontrola kabisira ipapapa. Hausi kuzviona. Ani nyama ndiani? Ani nyama ndiininga. Ani nyama ndini. Uya ana nyama uyu. Inini ana nyama ndini. Handikwanisa kukudisrespecta iwewe kuda kukuvhunza mubvunzo yekuti zoni the moment andokuvhunza ndakukuaccuse infidelity. Saka unongotsvira mumwoyo. Handitsvire mwoyo. I trust you. I trust you. All right. I trust you regardless yekuti zoni iwewe wakwaziswa nani ka. Inini I trust you with my life handiti unless otherwise iwewe kana uri kunditamba chekuseri ka unenge watondikuwadza ndini but inini I trust you with my life yekuti zoni I don't even care munhu akauya kana kuti tofamba mutown ora ngataure mutown kusiri kwatogara mutown chaimo ndiri kufamba ndakatokuhaka pachiuno zvishuwa padhuze ndikutokufila kuti baby ndinaye handiti wobva ngokwaziswa nomwe munhu ndeipiko maichigudu muri sei the moment anotaura kuti maichigudu of course andoziva kuti ndimai chigudu chigudu ndini iwo hausiwo chigudu alright obva kuti ndeipi nezita rako iwewe ndeipi omi uri sei handiti hazvifani kundibata inini omi zita rako iwewe rokunonga richizikanwa nani nemunhu akukwazisa pamwe makadzidza mese pamwe pane something chakaitika chekuti zoni chisinei nechekudanana handiti but iwewe neni kana tiri kutrustana handiti inini I'll just base my story yekuti I trust my girl hafangandiita izvozvo handibvunze mubvunzo ndozoti omi ndeipiko mufesi ndeiva aiwa kupedza nguva uko ngatisapedze nguva nezvozvo aiwa inini ndakutokugrebha ndakutokutsvoda ndakutokuita sei inini handipedze nguva nekuvhunza zvinhu zvese izvozvo idhandiri then kana pane zviri kuitika behind zvichazobuda pachena because hapana rine manyanga rinoita sei rinoputirwa but inini ka ndakanimbodonedza vanhu kuchana handina chandikunzvaka reganimbobvisa vanhu pasi mapo ndakusara nevanhu vashoma ndiona kuti problem ndeyangu yakati network guys chimbotaura tinzwe Precious omi wanzwisa nyaya but inini pandiri kuramba pandiri kutoona kuti unenge wakutondicontrola ka
pekuti ndamhoreswa inini haufare nazvo, yetiwo nyange ukamhoreswa inini handimboswera ndakavharira mukabhegi, ndinongoti wamhoreswa wazikanwa. Kweni ndikazomhoresanwa pakuzomhoresanwa kwangu apa, still unenge because zvoda kuti hazvisi kukufadza Precious kuti ndamhoreserwei ndinewo uchinzwa iwewe. Ndopandikuti macharacters anosiyana. Sha marererwa atakaitwa nekukudzwa watakaitwa kunosiyana. Inini kana ndati inini chibhebi ndatora chibhebi ndanyenga chibhebi chandifarira bhebi ndokuda neniwo ndokudawo handitika. Right, we go along tichinzwisana tichizivana tichita sei to the extent yekuti zondotaura kuti maya ngatigare tese, tagara tese zvakasiyana pamunhu wekuti zontakugara tese mukomana nemusikana. Mukomana nemusikana. Saka inini ndotobva ndotofanira kutoiswa here chistembi pamhanza apa kuti Daddy Precious havadi kuti ndizomhoreswa. Aiwa, ndozvandiri against nazvo. Inini I'm supporting you. Inini I'm on your side. Vanhu vechikadzi, I'm on your side. Kutocontrol ndo pari kupinda kakuti baba vekwangu vanocontrola kapa. Muri kungozvinzwa mese mubhokisi umu kuti mukuvanzwa kuti baba vanocontrola. Aiwa, pane one. Yes. Mukoma ngirikiri ngatimbotaura. Tisati ndataura zvinodataura. Toda kunyatsotanga panyaya yekukwazisana. Tikakwazisana tiri muroad, ukakwaziswa ini ndikakwaziswa. Kana iwe ukava nesuspicious ndikasakutaurira kuti munhu andikwazisayo ndinhingi. Ndo panonetsa ipapo. Nekuti vese vaunokwazisa ini ndendisingavazivi. Vese vanondikwazisa unenge usingavazivi. Saka ndikakwazisawo tiri pane imwe nzvimbo, ndofanira kukutaurira kuti munhu andikwazisa ndinhingi. Kana zvichiita ndotokuintroduce ipapo, kana zvichiitawo ndiintroduce ipapo. Kwete kuti ndokukwazisa kana ndozokuvhunza kuti anoti asesi wangu, ishamwari yangu kana kuti chii. Saka ndopandiri kuona pamuri kukanganisana ipapo. Saka Precious ada kutaura kuti iwe ukakwaziswa kwese kwandakakutorawo kuti ndikava newe, takati tichitashanda sei, takabva sei, takawanana kupi. Saka kana takawanana nzvimbo dziri suspicious ndiye ndichingofungirawo izvozvo. But kana uchiti ukakwaziswa ukanitaura ndinhingi. Kuti macho mazvivharisa. But all right, pandikuona pane problem. Then tabva ipapo controlling. Nomungati neta kuita sort of like tiri kusanganisa futi. Nekuti controlling hazvive kuti ndofanira kuvhunza kuti chakati waita sei. Lese tiri kushanda mumbatese, woya nemari. Inini ndosvika ndoti mari iyoyo ndoirongera inini, asi wanga uchishanda. Yes. Ndapedza kuirongera, hauna sei nemari yako. Tobva ipapo, inini ndauyawo nemari kana ari iye ndiye akutondipa mari yebhazi yekuti ndo mari yako yebhazi inokwana. Hapana kurovana, hapana kudii. Kungoti kana kuti tinoda kuenda kumusha kwamai vangu, wonzi aiwa tofanira kutenga zvakati. Ndikati tiri kuenda kwaari, iye ndiye anotaura futi toda kutenga zvakati. Ndo controlling iye yasiyana nekuchengera kwekuti ndakuona uchifamba nanhingi ndokurova. Ndo pakasiyana ipapo. Saka controlling is taking power yezvinhu zvekuti ndinofanira kunge ndichisheyana mai. Zvekuti zoni Precious tese tienda kubasa kudhimatsu. But kana mwedzi wapera munhu anohora. Asi Precious yaanobva ati yese nenifanira kana yauya yese ngaitransfer yende muaccount make. Pari sei ipapo. Madonna kuti mato. Azishandisa izvozvo. Aiwa, izvozvo. Inini ndatambira nditi.
right? Tine maplans atiri kuita iwewe neni. We agree. Kana tiri kushandisa one account. And that's fine. Kana tiri kushandisa 2 accounts. Takuagreea. Iyo account yako ine mari yakati. Inini account yangu ine mari yakati. Right, ngaridrowe mari yakati. Toda kuita zvakati. Anditoronga tiri 2. Then kana paine anozoita override madecisions evanhu 2. Right, iwewe neni kana tiri kunzi zoni tiri 2. Handiti takanyengana tichiti zoni toda kudanana. After kudanana toda kuzoroorana. After taroorana takugara tese, we are thinking as one person. Then if you are thinking as one person, and inini ndatambira, iwe watambira, takugara tese zvinochinja. We get one account. Tiri mukomana nemusikana, we get 2 accounts. All right. Taroorana, we get 1 account. Because taroorana. Mari yako yakushanda ise zvakafanana. But inini pane wana anofanira kushandisa yakawanda kapa pakati pedu tiri 2. Hapana. Ndini? Aiwa, hazvishande. Nemhaka yei? Tinoagreea. But inini ndoda kuenda kusaluni zveiwa uende kusaluni. Iwo kusaluni kwako kune kuri kwemari yeshoma. Because kunogerwa musoro hakupindi mari yakawanda. Same thing. Inini ndoda kuenda unoma 1 or 2. All right. All right. Same thing. The floor imbotaurai. The floor vangu haida kutaura. The floor. All right. Ndinoda kudzokera pa because maakuisa ma-scenarios akuconfuse the question. All right. All right. Would you date someone are controlling? And the answer is you only know what are controlling after wapinda. Exactly. Most of the time, one because unotozozviona wapinda. So definitely you would date without knowing the character yemunhu no control. And then wapinda mukati imomo kwandiri you have to balance zvinhu 2. Pane the way wakakura ichitwana namai vako namababa ako you nesu isusu tatosiyana how we handle my relationships. God, and because vana mai vedu vangu vane nyaya yekuti even as long murume anga ari controlling, there were so many barriers avo ekuti vanga vasingakwanise kubuda mumamarriage yaya especially marriage vanga vasingakwanise kubuda because society haita lockdown or munhu anenge aramba nemurume this and that everywhere vaitaiswa pasi. So mai vaingofirawo ipapo kana kuti also baba ndiwo breadwinner and vari kuchengeta iwo baba vako namai vako kumusha. So mukadzi was stuck. Because we are new generation yedu now, right? Isusu we are learning from our mistakes atakaona itwa nana baba yedu nana mai vedu, whereby zvaa a bit complex but zvoda munhu anongochangamuka anokwanisa kuanalyze zvinhu. Kuti good example yamapa kuti mese muri kusenza and mari inoshandiswa sei. It's a matter of giving each other a chance until you take control, sort of. Kuti panana machance tonoti ane weakness ndiani until you take a further step. But vamwe vanhu anotanga vatora a step vasati vapa munhu chance. And which is a good example yanga naRudo papa kuti panga pane murume aitoti mukadzi wake hatomboite zvakati because aisa mabarriers already kuti pamwe mukadzi wangu achaenda. So haasitobvumidza kuti mukadzi abuditse character yake chaiyo kuti ari faithful pachoro achisenza nevanhu ari faithful, but aitovharirwa kutaura nevanhu. Does it make sense kuti akasirwa barrier asati apiwa chance to kuprova kuti ndiri loyal? Vanga varoorana ka. Aiwa, zvina basa twangu varoorana, unofanirwa kupa munhu chance kuti show me two character than the thing. Aiwa, unoisa mira inzwa
mombe kumusha unoisa bhera isati yabuda ichipwanya musha unoisa bhera before yatanga kubuda here zvazvo tinopwanya chienda kana unoisa after yaningirikira handi unoipa trust kuti unoisa danga novhara danga ikasapwanya danga isingabuda uise bhera handi asi ikazobuda unoisa bhera saka uyu first aireacta mukadzi wake asati amboita anything uya anga achangobva mukuiswa bhera angasara ajaira bhera aiwa handikwanzi mukadzi aiprotectwa too much but hapana chaakamboita best nezvataudzwa mukadzi hapana chaakaita chekuti mufesi aipanika but scenario ndeyekudaiwoka scenario ituka apa usatenge scenario yataudzwa tikuweka nescenario yataudzwa kana uida kuunza imwe scenario chiunza imwe scenario then we work on that one aiwa inini yandanzwa ameno kana ndakanganisa scenario yandanzwa yekutanga yekuti zoni controlling husband or controlling boyfriend yekuti zoni musati marorana or marorana handiti ari kuita controlling ndiani handiti musati marorana ka panonetsa aiwa tatiko nyaya iripo ndeyekuti what is controlling ndakaexplaina to you only sit wavemo and that's one whether boyfriend wavemo and then waona kuti okay mumwe wangu ari kuita the control freak and tozotarisa kuti chii chiri kumuitisa izi kuti ari kungoisa kucontrola before achifungira here yes tiripo hey people kwangu network yangu I think yakadzakwa taura heni chatozoteerera chimunya inini alright and I think ndichateerera chimunya ndiringoedha edhewa vacho handina chandiri kunzwa hangu aiwa dona udzoke futi ndanzwa nekudonha ndichingodzoka okay ichitongondidonhesa maonzwa rengaye uyu yari kuti hanzi ndinonzi ibva palaini nenguva yakati nhai zvamuri kunyora apa hamuzonzi wanyorerei here kuti zvonekera isitaipina ganchirega ngupina wewe kana kuti watontaurira kuvanhu kakuti ndinokuti ibva online kana kuti apa isati kubva ndoinonzi controlling zvinodependa we can't rush zvakafanana nokuti iwe unosvika padheni na6 and wana mai mufana vabika wadyawo wadini watamba nevana mai mufana vanongori pafoni kubedroom varingori pafoni saka let's not tofanira kunzwisisa the circumstances why is doing that not kumhanyira ngatimbopewo kana uyataure precious mudzimai ngaambotaurawo abva kara achizama kupinda chidonha maswera sei chimbotaura ndeipikosazita mwiri sei network yangu iri kunetsa guys network yangu iri kunetsa no ini ndiri kutoti munhu ari controlling guys unomuona even musati maugara mese uya anokupa tumitemo uya mai ndimanye ndotora mvura yangu yeti isati yadiwa nemunhu uri munhu adoba mvura yangu yeti aiwa ndiri kumunzwa mundinzwa no ndiri kutoti nekuti munhu ari controlling guys unomuona anoda kupa tumitemo tisinganzwisisike apa vanhu musati maugara mese even ngamitotaura mese pawhatsapp chaipo munhu kangononoka kutaura naye ungopindura message yake you must know that person is controlling as well so it's not about kuti unozoona controlling wemunhu makugara mese mumba no unotozviona manani musana yeah alright but still kana mazuona point but tikutiko remember even chishona chinoti rinonyenga rinovara rozosomudza musoro radini so dating days ane yes vamwe vanoburitsa true character from there or masigns but most of the time tinonyeperana tinoisana kapicture kekubhilivhisana but scenario of course yako yakuti hatswiramba mazviwe hanzi nashila
hatisati tagara tese guys, munhu akutonitongesa kuti ibva paline online zvanyanya wagarisa online ende futi iwewe WhatsApp profile picture yako yagarisa ngaichinjwe apa vari kudanana chete vanopinga kuzoti kana amo apa asiri anenge atenga data aiwa ozachi kana paine vamwe vanhu vechikadzi handiti muchida kuziva pfungwa dzevanhu vechirume taura nemunhu wechirume, but be very careful paunotaura nemunhu wechirume toda kugaya kuti waudanana naye. Simple thing ndeyekudayo so munhu wechirume mafungiro ake hameno mukoma flow muchabvumirana nenhere after afinish zvandichataura. Munhu wechirume zvandofunga inini ndezvekuti right, if I get involved nebaby andisandaroorana naro ndautanga uri pamasanctions usadai zvichiri kushanda here izvozvo? zvibude kana kuti nzanzi uya kuno izvezvi siya zvauri kuita. Hazvishande because hatisi kugara tese ka, hatisi mukadzi nemurume. What you need to, yes, in a good example, but what you also need to remember, let's say mskana iandika, let's say desperate, she would dance to those things. Then mumba zotanga kujamki. Mutanga fudu. Unaona ma indicators. Pane indicators pressures sometimes vuma kuti ma scenarios abude perfect. Tikutiko munhu musikana anobvuma kujambiswa achijambiswa because they are kunzi mining. And then mumba obva atanga kukujamukira. Inoda kuramba uchingoti kuinda wazochinja wani paa pakaidana nawa ndaiti ndakadai so waibvuma wani. That's normal. Zvoti totorambana zvetichangobva kuhani munhu kwacho kana kutorambana naikoko. Aiwa, kuhani munhu endasvika sei? Takunyatsoratidzana makarekita waroora. Handiticharoora naye. Endasvika sei? Kuhani munhu hatisvike. Because hatisvike kuhani munhu why? Handiende kukoti kunochata nemunhu kana kuchata nemunhu kupfekedzana ring. Nema indications andiri kuona kuti aya mawana. Wataurwa naThe Flow kuti anozobuda zvakuita maeko manje. Ndiani ane chineseko. Ameno. The fourth person, I don't. Yeah, dzimai radio kana kuti any other appliance iri kudairira. You see why, if you look at statistics and vanhu vakawanda vanogara vachichema kuti The flow ndinotaura David Gats ada kupinda abva karada link. David Gats kana wakupinda tanga wadzima imwe device uye ne1 device because imwe yacho unaedza kuita maego. Ndakubvisa. Taura henyu. Arigedza vapinda vataura ndivataura. Avambopinda vadona ndavaona zvishuwa. Zviri sei? Inini here? Yes, taura izvi. Imimi. Makadiko, Precious, Chigudu, The Flow. I watangopinda ngati ndwane kupinda ma. Zviri seko sister. Ndida kupinda. Pandinotadza nhasi ndadzifambira nyaya dzacho. Saka inini chama chimborega kuseka nganditaure, mborega yekuseka nditaure, ndadzifambira nyaya dzacho. Shema kundinzwa ere? Anenge achikunzwa aitaura henyu. The Flow vari kutinzwa ere? Hazvimute. The Flow vari kukunzwa. Isusu takutaura sana mai mbuya pamwe shema ndokutenda unenge uchibudikira uchibuda uchipinda uchidzoka handitika ini tikutaura sana amai
sana mai paye pamakati patakakuzvarai mese imimi ndichikuonai kubva kuna pressure ungati wefesibhoni yangu Serious? Serious, not a joke, but serious. Thank you very much, Flow Mama. third bhoni yangu handitya ndikava chokwadi though iwewe zvako uri kutoseka omi notokuisa Kumurora. Kumurora. 33 behind that handitotombokuisa kumusoro iomi andika minus 6 omi saka chimirai ndikutaurire inini saamai ende zita rangu rabuda sezita rangu chaivo ndakangana kubvisa kuti ndiri aiwa ngaribude rakadaro ndinoziva nini andisika isusu varume vedu vana baba venyu imimi vaiti protector kwete kuprotector vaiti hakusi kuprotector kuabusa zvekunzi waenda kumusika saka pawaenda kumusika ukazodzoka ndienda kumhoresa ndazokuteera ndakuona una nhingi handitika vaiva kumhoresa wopamba pai vati mhoroi taigara kumasabhabha kamhoreswa nomumasabhabha anenge ari kure nekure ndikutaura naprecious nzivisa zvandikutaura izvi Ndirikunzwa ndakateerera tabura mayadhi mairi vanhu vemumayadhi imamoka takazodzidzisa taakunyika kwatiri kuti havana vekutaura navo vanotodongorera pamagedhi pavo kuti vabhorese vanhu mhoroi kuti chirwere chemumusoro chake kana chemunyama dzake dzidarike usaune munhu ari kumhoresa murodhi uchifungidzira kuti anopenga ari kutoprotekta urwere hwake hwemunyama kuti ambotaurawo zuva iroro kuti mhoro kunokosha munoziva nhasi this is my second no not my first time kutaura zuva ranhasi ndakabva basa musi Sunday handisati ndataura nemunhu kugura muromo wangu handisati nhasi Wednesday handisati wangu ndiri kungoona muchitaura kudai inini wangu chaiwa ndienda kuvhura handitika saka mukaona vanhu ivavo vanomhoresa musafunge inini mukuru wangu aindikontrola handitomboda kuti uende kukoko satomboenda kwamainingi satomboenda nhasi hamuna sauti tikasaadhedhi ingamakatisafanhu kuenda kwamainingi precious makandi kuti musaende kwamainingi saka nhasi sauti haisisimo makuda kuti ndiende kwamainingi aiyo hazvishande domasi makanditaura kuti hatomboda munhu anoenda kumaraini handitomboda hamundi kuti ndiende kumaraini saka domasi muriwo hauna domasi ndangobhoirisa pamusika mari yekukumbira hapana mari auda kuti ndiende kwamainingi precious pamusika munofanira asina mari mandipa mari yacho here ne ndisina kupa mari here dedi ndikutaura as my husband or my muzukuru or whatever zvauri iwewe ndaipiwa $20 my husband ndikutaura murume wangu aitambira $700 in Zimbabwe makore andakakura inini shori Sharon guys ndofungasaririra mana zviri kunakidza ndofunga dzikuitika panapa taona hangu wasara network yangu irejera guys ndikuona kuti zviri kunakidza continue continue ndotora mari $35 ka ndaenda kumasasa futi ndoenda kumasasa ndotoda musoro wenguruve matemba angu nebhizi angu ndorova musoro wenombe ndorova zvese ndoyanika mumba handisika nebhizi dzangu handisika ndoziva kuti zvichandipedzera mwedzi $30 pa$700 are you not controlling me? That's controlling and abuse. I've never been in your car. Unofamba nemota yekubasa ndisati kusvika nanhasi handinambobvira ndakukwira mota yemurume wangu yekubasa
Uyamanya kuti controlling and abuse. Right, amunopanana budget here ipapa. Alright, ndafunga kuti mari vadoni. Precious. Uyu Budget heavy. Muda washandisei? Murume wangu anotambira 700 kubasa. Andika angoyo ndipa $35. Kanzi ndo yemwezi ndo yandinokupuwa ndo yandakaroorwa ndichipuwa ndo yandinoziva saka ndo yandinokontrora but iye ati $700. Inini techisachi yandapuwa ndini ndakuita nezvandayo muupenyu hwangu but sauti ikapera anondidzwa kuti usaende next door apuwa sauti usaenda next door asikureropai mari inokwanirana nezvaari kuda kudya iye mazuva ese. Precious, I think regedza vataure story yavo vapedze. Flow, thank you the flow. pana hata maeko. Nani maeko ndiani? Uya asina picture. Nani maeko andisiye shangu. Ega uya kontrolo kandaitwa inini. Kwandaitwa inini ka nyange mukasvika mukanditsvaka kuzimbol live nyange kupi inotaura true story handitaure zvananhingi kana zvekufungidzira ndinoda kuudza kana shema nanhasi ndinokutaurira mwanangu handitaure zvekufungidzira utaura zvandakararama nazvo $35 yangu ndotoenda nematemba angu mwana wangu ndaisa shuga muchibhotodhing ndochukucha oenda kuchikoro achanonwa kuchikoro handitika usatarise matemba evanhu machokoreti whatever zvevanhu iwewe enda kuchikoro udzoka kuchikoro handitika my husband haana murume wangu aidhiraivha mota dzinotyisa inini kusvika nanhasi handina kumbokwira mota yemurume wangu kubasa ini but vamwe vanhu vese hama dzese dzakakwira mota iyoyo handina kumbozvitsvaga but ndakatoona kuti ndiri kukontrorwa ndikazvinyarara ndikati pim ndakarayirwa namai vangu kuzisema nazvo but iko zvinezvi ndakazoona kuti enough is enough handika enough is enough mukandikontrora mukandishandisa nanhasi vachiri kundikontrora nanhasi nditorinema emotional shame audza nyaya ika ndichitori emotional nekuti kozvezvi vanotuma vana kunditokonya kudai kunditokonya mai mwana kuti zvimwe zvinhu really iko zvinezvi ndatoa kusvika kuma-60 years nearly 60 years chempere iri panapa shema unondiziva kubva uri ngichinoko anditika enough is enough varume kukontrora vakadzi siyai vakadzi vaite zvavanoda siyai vakadzi muzva ikopa mukadzi wako kana uchitambira 700 mupiwo 300 amai ndo mari yepamba iyi anditika amai vobhadhara zvendi woita zvavanoda woita sei kana waona amai vari kuenda kumusika wachita sei siya vaite anditika rimwe gore mai mwana ndakambo amwe baba vachichovha bhasikoro so vachichovha bhasikoro akati sho kwandiri nani ndiri kuenda kumukadzi wenyu izvozvi ndichibva pano ndikuenda kumukadzi wenyu ndinomutaurira kuti mati chiyo kwandiri ende ndakasvika pamba paamai avo baba vavo vakatiza musha for 2 months but handina chandakataura kwamai vavo handina ndakangosvika achinotengawo mavegetables but vakatizishawo pamusana pekuti ndakadavadzidzisa handitika varume imimi ana Precious aenda kupiko atiza aripo now the flow munodhirira mavakadzi mufunge tipewo zvidanho zvedu tipewo chinzvimbo chedu please muchazoona kuti vana venyu zvabhitanesi yatinenge tinawo mubaa tichaenda kuvana venyu bhitanesi yatinoita kuvana vangu ininika iri kubva kune mibaba the flow newe Precious mwana vachiona vana votora bhitanesi iyoyo bhitanesi ichaenda kune vakadzi vavo nevarume vavo kopiti ikozvizita kuziva kuti tinofanira kudanana tinofanira kuwirirana tinofanira kutaurirana mwanangu uyo apinwa pa anga akanyanya uyu apinwa handina kukuona godi uyu handina kukuona wakapinwa ndisikuona zvangu
That is very touching. That is very touching. I have never Yes. expected that. True story. I've never Unozwa kuti I'm the first person to kurima miminza muHarare. I'm the first person kurimira vana vangu inini nemurume wangu kuti aende kubasa. Ndichirima kuminza murasi whatever. Nyaya yangu inozivikanwa kwese. Saka ndikutaurira Sharo kuti ukaona murume achikupusha kusvika dhaka, stop it Sharo. Usatombo. Siya zvako. Nekuti ine zvinhu ndakafungidzira kuti zvichanaka. It is zvato best waste. Best to waste. Hazvitomboonekwa kana mwana anotombondiziva kuti ndifai. Kana. But I suffered a lot. Ndikaenda kunogara in foreign country. Shero, I love you. Ndinokutera mwana kupatika. Abuse yakadzi enough is enough. Sorry, Sharo. Sorry, Sharo. I'm sorry. Ndambozvamwe vese kuti vandinyatsonzwa chichikuitika bhosi ndandisinganzwe saka think ko zvinezvi pamwe ndikasara takadai kuti nonzwa. I'm sorry, Sharo. I'm sorry. Alright, it's very unfortunate kuti kuno handina kana munoziva ndofunga ndangonzwa first 10 minutes ndatanga live stream network yangu iri kunetsa saka ndichazoona chimunya kuti ndinzwe kuti chii chachitaura nagogo handina kana one chandanzwa saka ndazongoona macomments ndopanaona kuti I think hamina kuti nyaya iri kutaurika ndeyechii ndosaka ndambobvisa vamwe but whatever it is gogo, I'm very sorry but I didn't manage to hear anything. Ndichaona chimunya after live ndodi Anne's mother is pouring her heart. No, okay, I'm so sorry gogo. Handina kana chandanzwa saka zvandichaita kana ndichatoona live stream yacho. Network yangu iri kutondidonedza inini handisi kuziva chichikuitika. So I'm very sorry. Vanzwa vacho vese, I think they are saying sorry mother. So I think story yamam chitaura is very touching. Saka ndichaona live stream yacho. I'm very sorry. I think vanhu vanga vachiona vanzwa story yenyu ina handina chandanzwa. So ndichaiona gogoka stay strong handiti. So vanhu vari kuti we love you, mama hugs for you. It's okay to talk mother, you are in my thoughts and prayers. Macomments aya ndenyu gogo. I wish dai ndanzwawo but network yangu iri kudonha but it's okay gogo, ndichazoonawo chimunya chacho. I love you. Thank you. Alright, thank you gogo. Handiti rikandimbodzvosa vamwe ndanambodonhedza because ndandisiri kuziva kuti what exactly is happening. Ndandichingoona macomments. Okay, saka ndanamboisa vamwe kuseri mbichana. Shero. Alright. Shero. Hello. Mother Zawataura is very touching and Mother Zawataura is real. Mother Zawataura zvinhu zvomufirimu, zvinhu zvechokwadi and emotionally zvabata inini. At the same time, yokuti how could men be so evil to that extent? Yeah, ndingonzwa bits and pieces. I think ndichaona live stream yacho. But ndiri kuona vanhu vari kutaura towards gogo. Saka ndatozoona kuti I think ndofunga vari kutaura true story yavo like yakaitika mulife mavo. Maonero andakuita. That was real. Yanga iri yeah, very true story.
story ndodzoke ndichitaura chokwadi changu inini handibude palive ndichitaura zvenhema ndinotaura inini vanondiziva ndinotaura chokwadi changu cheupenyu hwangu chandakararama chandinoziva kuti this is my husband, this is my children, this is what and this is what. Ndotaura chokwadi changu kana mukabvunza vanondiziva ende vanoziva voice rangu vanondiziva kuti ndini gogo. Ndotaura chokwadi handireve nhema, ndotaura zvandakararama inini until zvandiri kurarama nhasi ndinorarira orange juice nekudya ivhu randakabva naro kuzimbabwe unorarira but wakazvara vana. It's not my portion. Ndinoda kutenda kuti Mwari ndipe mutongo wangu kana ndakakutadzirai ndiregererei. Ndikutaura kune imi varume iwewe naDiflow kuti please vana vangu vamakutora raka ndichengeterei vana vangu. Unoziva kuti varoora vangu vakagone neni, tine vanoora shuwa vagone neni. Diflow munoziva zvekutaura Diflow. Yes, ndakateerera mama, ndakateerera. hello Ndakateerera moms. Ndakateerera. I'm very touched. Kuda kutsividza zvandakakanganisirwa mukukura kwangu. Saka ndakuda kuti vana vangu nevaroora vangu vawane love yandakashaya inini ndichikura. Handimboda kuti muroora vangu akada nyama ari muCape Town. Vana vangu vari Cape Town. Vana vangu 3 vari Cape Town, 2 vari kuno England. Ndinotaura ubva kuti ndisai chakati kuvana vangu. Chinosvika padhopo Netflix chaiyo, nyama chaiyo, madhata. Musatsividze. Let God take his place. Zvese siye mumaoko aShe, siye mumaoko aMwari. Zvese zvokutsidza musatsividze. You've been blessed. You've been blessed nemaseeds. Maseeds anoziya kuti kuna amai. You've been blessed nemaseeds. Precious naDiflow. Ngatiendei panyaya yaShero ati varume vanoabhusa vakadzi havasi kutaura. Ende vakadziwo tinoabhusa varume ende varume havasi kutaura. Ndopanyaya yatanga papapa. Imimi ndopamava muchizvidefenda muchiti ndanzwa point yenyu and you were right and you were correct. I surrender you Precious. Handitika but musakangana kuti zviri kuitika ende zviri kuabhuswa. Ngatizvistopei. Kune vanhu vakararama ende vachiri kurarama zviri seni. Ndopandapindira. I agree. naDiflow pane vanhu vari kurarama muabuse. Ini ndakararama mairi, ndakararama kurima minda, ndikararama kuita zvandakuudza izvo $30 from 700. Really? Murume wako 700 iwe wapuwa $30. Imi moti manga iwewe Precious mukati manga mabhajeti here kubhajeti. Ndada kutovhunza discrepancy iyoyo ndikati handichabvunza. Chinotambirwa. Munoziva ndasingaziva kuti chii chinonzi payslip. Handina kumboziva kuti chii chinonzi payslip. Handina kumboziva kuti chii chinonzi payslip. Kusvika ndachembera ndaita vana 3 ndopandakazoziva kuti chii chinonzi payslip. Ndatoudzwa nemumwe munhu. Ndopakatanga hondo yeminda yese kunzi akuudza yeye kuti chii chinonzi payslip ndiani azviitirei. On behalf yevarume vese, let's not be so evil to the extent yekutreata maqueens this way. That's not the way to go. Vakadzi havatreatwe nekunze kweruoko. Vakadzi vanotreatwa nerespect, nelove, necaring. Vakadzi vanotreatwa nelove, netrust. Vakadzi havatreatwe nekunze kweruoko. Nababa wako nehanzvadzi dzako zvisvika kwandiri. Zvinobva kuhama dzako zosvika murume wangu zosvika kwandiri. Unozvihandla sei?
ndopamusukura ndopari kuda Sharon kuti mubatsire ipapo nekuti ka abuse iri kuitika ka nekutonga kuri kuitika kwako hakusiko kumurume chete kuri kubva kuseri ndongozi dzatinozotora tisingazive kuti tinotora ngozi zibva kukupusha the flow. Am I lying? The flow. Koma nangu musikana wepink. Hello, musikana wepink. Mama ndakakuteererai. I think ndakamboitawo that experience iyoyo. Half of that experience yekuti murume anenge achinda kubasa hautombozivi kuti anotambira mari ende kana akakuya akakupa mari yacho anoiteerera futi zuva sati ratoka anenge atotora yese. At the end of the day wosara futi usina kana chekutotenge chikafu chekupa mwana. Aiwa ipapa ndiri kuda kutsigirai. I support you. Ndakamboipfekawo bhutsu iyoyo. Yes, unenge wakunziwo ndosina kurongeka kana pakauya vanhu unenge wakunzi vadi kutenga. Mwanangu, pane the flow. Amasawi murisei. Ndinorongo ndinakusika. Inini ndine mwana tauni mai mwana. Mukuwasha hana kana do. Anna, I spoil my daughter. Kuti asatombobvira akakumbira. But ndakazoona pakatapo ndikati enda kunyanya. Ngandimbogamura. Ndogamura ndichidaisa mukosha mundomuda singaiti mukosha mundomuda number 1. But ndakambogamura. Kuti ndai mwana wangu ambozvimirira ade murume wake kuti ndione kuti imba yakamira sei. Ameno, if I'm wrong, taurai kuti ndiri wrong ndibva ndachikatana nhasi nokuti ndichiri kuspoira mwana wangu. Aiwa right. Ende kuva mai hakupere even vasukuru. Sorry, ndamasawi mwana wangu wamunomingireni. Amasawi, very much Amasawi, chimbotaura ineni. Makadii madha? Amasawi muri sei homi wangu? Aiwa ndiri bhore, regedzai nimbotaura namadha nhasi, vamwe vese tinozobatana zvedu, regedzai nimbotaura namadha. Bichana. Aiwa, taurai navo. Thank you. Sawi. Madha ndimi wandatopindira mubox. Thank you. Wakadii upenyu? Aiwa, ndingwavha. Ende bhaibheri rakati hatidi vanhu vanongwavha nekuti kungwavha kuba. Tiri kushanda. Right, ndapindira imimi madha, mataura nyaya yandibata stereka, handitika? Aiwa, ndogara ndakaitaura, sorry my daughter, my son, I didn't want to say. Kasi manje reason yandapindira panapa ndeyekudaiwo, so I really like the way yamauya nenyaya yenyu. It's a true story yamuri kutaura about your life, handiti? Handitaure zvezve next door. Right, kasi chanyanya kundifadza ndechekuti mati you are almost 60, handiti? Yes. Which means kuti magogo, handitika? Kana kukwanira zvikuru zvavo hazvina basa, kasi kana maakuma-60 maagogo, handiti? Ndatoneva zvikuru sharano. Thank you. Saka inini ndangouya kuti nditaure nemi. Muneti 60, but at the same time I will take you as my sister. Handidi kuti nditi muri amai vangu, ndoda kuti ndikutoresa sister vangu. Thank you very much. Anything that you say I accept. Saka chandinoda kuti mimi muedze kuita paupenyu hwenyu pamasvika apa. Chikumbiro changu ndechekungoti, whatever happened to your life, let it go. Mwari ndo vanoziva. Let it go. But sorry. Pamakore amava apapa, just try to take it from there, going forward, more enjoy your life yenyu, because the way you narrated your story, it showed kwandiri nini kuti muri kurwadziwa, makaitirwa zvakakurwadzisai stereki, but let it go. Mwari ndo vanoziva, kutonga ndekwa Mwari. Yes, kune varume vakadaro, asi kune vamwewo varume vari very nice in life.
ndakamiririra varume vese ndinongoti kune varume vane character yamaexplainer imimi ndinoti dai vawanirwa nyasha vaona chaedza chekuti rudo, kuva murudo haisi crime. Kuva murudo kutorana seshamwari neshamwari. Kasi kana mumwe munhu achipinza mwana womumwe munhu muabuse hazvina kunaka. Saka just last word kwamuri chete ndinongoti inini zvangu, let it go, enjoy your life. Mune vazukuru venyu nevana venyu, ingoendererai mberi noupenyu. Zvakaitika kumashure izvi zvingatokuitai drawback. Hazvina kundibata mushe, ndarwadziwa pamaexplaina nyaya yenyu. Ndo mashoko angu andingangotaura nemi. Sorry zvenyu chaizvo. Mr. Masawi, ndakatoda kuzvikanzura kudhara, but inobva unenge wakazvara vane zviunza musekuru yako wachizviunza musekuru yako, handingazvitauri pano. Apa ndangoitira shero kuti azive kuti varume kuti abvisa nedomasi next door. Ndaitira shero kuti don't trust kana waona kuti uri kukonorerwa domasi nesautika ndekunzi wazotorere pane do run with your life. Inini ndakatorareta, but nanhasi ndichiri kurarama maabuse iyoyo. Nanhasi today iko zvine ndiri kurarama imomo Amasawi, ende ndiri kutoenda mumatherapy whatever. Yes, ndatombotaura kucomment kuti probably you need therapy, but I'm sure this is the platform yekuti muti. Saka Sharo aita zvake kuita platform iyi. Kuti Sharo kana waona zvakadaro run with your life, Sharo. Run with your life. Thank you, Amasawi. Shara mirire muriona Sharo iri type yekumirira izvozvo here iyo. Murume ndiye anotomhanya pana Shero. Pana Shero Amasawi maita zvenyu Amasawi. Ndinokutendai Amasawi. Amasawi pese pakundundura network yangu yoita. Why network yangu ichiita kana makundundura? I refuse in the name of Jesus. Right. It shows I care for you. It shows I care for you because ndinenge kuti unzwe zvandiri kutaura. I care for you. Flow na Benson. Chanzwe guys. Chanzwe ndakuda kuzvidefend. Maita henyu ndongoti Mwari angu kubatsirai pamuwane healing yenyu nekukasira. Mungozvisiva, mungozvisai kuna Mwari, mungosiya zvakare, mufambe mberi neupenyu. Wati ndingosiya zvakare sorry. Mati mama. Benson. Right, mother. Kana zvichiita ndichakumbira nhamba yenyu kuna Shero ndigotaura nemi kuseri zvenyu if you don't mind. Munopuhwa na Shero, munotaura, munopuhwa na Shero. Handitika. Ndongopota chingotaura nemi zvenyu totaura kuseri. Uyu. Mati mama, ndati ndongoti Mwari vakubatsirei musiye zvakudhara zvese zvingoenda and then mumuvhe on neupenyu. Nodzi munguva tiri vanhu venyama tinoramba tichidzokera futi kumashure tichifunga zvikukanganisiwa nekurwadziwa kwese kwatiri takamboitwa kumashure nokuti tiri vanhu venyama. Sinongoti Mwari ngaangopindira angokubatsai mukati meupenyu hwenyu, mungoitirwa zvakanaka, zvese zvakudhara izvi zvisarambe zvichidzoka. But munoita zvakanaka because kazhinji ukataura kuti moya unochitaura the moya chinozoshaya basa. Gore rangu raMwari ravachanditora ndichienda kudenga chete. Tinangowarari ndiwawarire denga. Aiwa munosvika. Munosvika maita henyu matidzidzisa. Tatodzidzawo tikatoona kuti aiwa tatiseka takambopinda apa. Moms. Ndiflora kundisa
kuisa the floor aiwa kwete izvozvo ndati marerero amaakaita kusvika muzoita vazukuru. You are a strong woman. Matodona. Guys, ndine munyama nemunhu uyu guys. Hamuna munyama, iwo haukunzwika. Iwo vari kukunzwa. Network yako iri kudonha. Isu tichikunzwa, iwo ndosiri kunzwa. Dai wangovaregedzera zvibhrigedia vaingoenda nazvo. Ende kuti momzika. Momzi vakaropafadzwa. Momzi vane vazukuru. Vakaropafadzwa. Momzi was so strong. Havasi vakadzi vakawanda vanorarama to that extent. Vazhinji vanogona kunge vakada give up, but this lady never gave up. And even though pain yavo iripo, but it will end. Nenye vazukuru kuseri ko pain iriko kuseri. Ndikafunga chacho tofunga togodo. Concentrate nemaseeds amuinawo kuti the floor akanyarara. Ngavaite mucho the floor. Vanhu vachati bhomba vakangoti bhomba chete hoko yena sharu. Aiwa moms, you are a lady. The floor. You are a lady. You are a queen. Munozva pese pamunoenda precious ka pamunenge muri pashow. Ndinotera kubvira ari kutande day 1 shero ndetitera shero ende ndinonzwa ende ndinenge ndiriko andikomenda andinyora anditestei ndichingoteerera ndichingoti vana but yanhasi yandingoti mana ukangoona kuti uri kuhabhiswa kana kuti inini makore angu ka atonyanya. Please run away with your life. Run away with asiwo imimi samai kana ndikauya ndikati mai ndiri kuabhuswa musanditi mwanangu shingirira. Please musanditi mwanangu shingirira ndo zvinoita imba nditambirei. Izvo zvandikutondishingirira ori nai my sweet omi handiri kutondishingirira izvo zvari mucape town umu ndomutishingirira kani shingirira ori naye but ndiri kumira manje kuti ndizoona kuti saka zvazvo but inini ka handitaurire munhu kuti buda mumba ndinokutaurira life history yangu iwe wobhenengura mapeji angu wona zvakanaka nezvakaipa ndezvipi zviri kuitika mumba mako zvakanaka ndezvipi. Are you wrong? Are you the one who is wrong? Or he is the one who is wrong? Indira kutaura history. I respect you, Mom. Ndikunyepa here precious. But ndisingabatwe zvakanaka. Ever since handiko omi handiko kwauriko handiko uri kunditaureko the side of the story riri kuti kudii handiri kuiziva the side of the story ndiuze the side ngataure ega kutoonana ipapo toona kuti hondo iri kubva kune kupi handitika inini wangu mukuwasha mai mwana musande kudai musande ugona mabasa anoshanda unongoti nhai mwari inge mwana wangu ari kusafa mai mwana ugona magirlfriend nezvisokona kuti nhai mwari apo musande usai kudai musande but handinomboti mwana wangu buda but one day randichaeka nekuti ndichazouya ndabviswa ziso kana kuti ndisisina rumwe ruoko ndosaka chiri zoni mapudzi anowira kusina hari kudaro precious saka ndomuti mwana wangu ndomuti aiwa imimi mwana wenyu ari correct imimi you are a mother you direct the kid the way I can't. Mwene matondirasa mukuwasha kao imba yemukuwasha I can't go there. Aiwa kasi nini ndiri mwana wenyu kandikuya ndichikuudzai zvanhu zviri zvandiri kusangana nazvo challenge yandinayo mumba nekuti muchazofara here ndichizoya ndamubhokisi. Ndinokupai maadvice ndiwe chitora advice ndichiuya the floor imbopindira the floor vakazvimute aiwa the floor aripo akateerera pane uyo ari kundikumbira malingi saka ndasi kunzwa ndokumbiriwa nemalingi mupeste mubox umo foni yangu yakuramba kuti ndipesta ndizivisei
Personally, inini ndinoenda kutoenda kune imwe foni isawo zviapa pabox please. Ndakutadza kuriisa ini yakuramba. Chifoni changu chiri kuramba kuti ndipeste link. Pane vanhu vada kupinda but ndikutadza kuisa link. Yakuramba yafreeza ichadi. Can you do that? Mozivei zvenyu mama. Munobvadza kuti kana tirimo mudzimba imomo manditi tenge tichimboshinga. Ukazona ndakuzouya kuzoburitsa ndakukudzai ka ndinenge ndatobva kure ndenda kutoshiya kuti saka ndoita sei way forward. Ndoti ndosamizona takudzoka kuti mama zvakadai. Imi monitishinga futi. Imi kutishinga ndozvinoita. Waziwa zvekuti ndikataura nemukuwashaka ndogona kungomudambura ndiri kuno kuEngland. Iye ari kuAfrica. Anti muri kuona bose ndenge zvirwadziwa. Ndechirwadziwa. Saka ndoita sei zviri I don't know. Ini ndakabhuswa mwana wangu akabhuswa saka I don't know. Anti mukona. Saka zvine zvakatooma noti ukazona takuuya kuzochema kumba zveshuwa unenge wamboshinga urikoko uchiedza uchipretenda uchipretend. Uri kuona makomenti? Manje handina ndigona ndinozoisa linki sei ini nokuti ndikushandisa foni yangu. Handina ndikatozoita manje the floor vacho vakanhingirikina vanonzoti sei zvangwakamuta havasi bataura neni pamwe Precious achaisa linki but vanhu vacho vakateedza kumusoro uko kumakomenti uko nhingiriki ndokune linki kauko kumusoro uko ndokune linki because handizivi kuti ndoita sei linki yachona because ndine one phone ndikushandisa foni saka handizoziva kuti ndinozodzoka sei next chapter nekuti yekuabhuyiswa kai inotondiabhuyisa neniwo izvozvo nditadza kurara zaishero kuti chapter ipi chero yamune mafunga imimi chero harambo ndiani aroda linki maita the flow kokumbozvimuta ndokuita seiko futi tichikutsvaga havasidotaura neni ndiripo mamuchamusa mwana pinai kalinki pinai kalinki linki kunoda linki ndaonazoisa iro the flow mama zvimutawo ikoko mama vangu vaida kuti mutauro 1 2 3 musi kundinzwa tiri kukunzwa shero tiri kukunzwa shero tiri kukunzwa mapapi makukonkluda here hatina chatikonkludea not conclude as such but ndandiri kuti zonini ndandiri kudza mama kuti mukwana ndakuzoya kuzochema kuti imba yazodai yarema ka ndenge ndambobvira kure saka ini kana ndikati imba ndakusiya ngava nditi mwanangu siya nekuti ndichazoya mangwana ndinozodzoka pamwe handisisina ziso pamwe ndinotozouya ndaamboxi vozochema mo futi kuti ikapeda ndakaziya mwanangu ndakakutisiya zveshuwa pawakati ndakusiya ndakati huya sina kumbotishingirira nokuti kanyikanyokwana takuzoya kuzotaura kuti zvarema ende zvinenge zvarema zveshuwa wambobvira kuseri uko uchingonyarara uchivharavhara David gadzi une maeko ndini here ndiwe David ada kutaura vediwe ataura mubvunzo kuti ari kuteerera ari pachii pose pana pari kuita hanzi uri kuteerera uri pachii pamwe wapinda nefoni uchiteerera nerimwe nelaptop asi the flow wakutotaura manje wakutotaura nekuchera adaira mukangoabvisa mwana wangu mukangoabvisa mwana wangu shereyayo the flow ndinopinda ndinodonha papapapaglasbro wachoema kwamuru ndakunzwa maeko manje saka ndachaziva change raitamba ane maeko futi here asi kutaura kuti ari kuteerera ari pachi tumudze zvokuita aiwa David amuyuta ndiri kushandisa foni
David Yeah, abvisa but how that been? Because it seems like musiya achingotaura zvakadaro taura Devi. Right, ndanga ndakateerera the conversation yanga ichiitika. Anyway, chekutanga ndiri against abuse on women or abuse in marriages. But one thing chatinenge chifanwa kuziva, like now, the generation iri kukura right now, it's now basing on technology that is happening right now. So mukanzwa those rega nditi kuma-born free, they are basing on technology, of which technology iri kudilute their mindset basing on what is happening globally. Zvasiyana nekurarama kwaita vana baba vedu kudhara. Vana baba vedu vaiita zvavaiita, asi waisambozviona zvichibuda pachena sezvazvinenge zvakuitwa mumasocial media muchii. Ndizvo zvinhu zviri kuputsa dzimba dzevanhu, dzema-brothers and sisters. Ndizvo zviri kuita kuti vanhu vanetsane mudzimba. Unorora nhasi, asi 1 month down the line vanhu vakutotanga kunetsana. It's because one, they are not following the principles of getting into a marriage. That is the problem. Because unozonzwa vanhu vakutanga kuti one, phone yako handibati, chakati uri kuitei, these things zvatove mu-mindset dzevanhu right now. So kuti tikwanise kubvisa this, it's like we are deleting the software that has been loaded mu-mindset the new generation right now, because ndiyo iri kuparadza dzimba. Zvanofanira kuti munhu achibva kuZimbabwe achiuya kuSouth Africa, zvandinonyatsoona nemaziso angu, unoona kuti munhu anouya 1 month vanhu vakutorwa vakutonetsana. Also, it's also because of the spirit that is hovering around this country, because ndo zvimwe zvinoita kuti dzimba dziparare. Kana munhu musina kumira muri pamwe chete, because Bible rinoti where 2 or more are gathered in my name, devil will not attack any or will not cause any confusion between you. But vanhu hatisi kuteedzera kuti tinyatsoona kuti imba yedu yamira. Also, my friends atino socialize nawo, they contribute 150% of breaking of marriages right now. Ukaona uchiziya kuti une shamwari 1 isingavaki, shamwari isina production about life, vanongoziya kungotaura anyhow, you know very well kuti hapana kwauri kuenda, muchaswera muchinetsana. Ndouya kumadzimai. Ndatombomuta vanhu vese kuti Devi ambotaura, but ikono ndamurasa, handichamuhwi. Devi handichakunzwi, saka ndakuanimuta 1111 ndichidero. Musa abva kala dambopinda timbonzwa mudzimai. Musa ndakuanimuta, asi ndini ndatofurizwa. Guys, ndini ndafuriza here guys. Muri kutinzwa here guys. Oh, saka Musa ndiye afuriza ka naDevi handiti. The floor. ndo aringe wakanyarara. Jesus Christ. Ndipindure zvangu pakataura neFesabha. I sort of differ from zvanga chitaura. Social media, also social media titara Facebook yakazoita active 2006. So social media it's not partly to blame of our problems. My problems are behavioral culture. Kanoitwa nevanhu is part of my behavioral culture. Anoitwa nevanhu vasingaona kuti zviri wrong, but kana uri mukantri mako unozviona zviri normal. And saka nyaya iripo ndeyekuti panoda, kwandiri mufesi anga chiti zvesocial media, vanhu vakunetsana mazuva ano vapinda marriage because kwandiri ndoti inonzi chi a period of enlightenment, kuziva marights ako.
and kuti mukadzi akuzwa kuti ndakarohwa mbama handifanirwi kurohwa mbama, I'm a human too. Satotodini anoenda kumapurisa unoripota. Whereas generation yana mama ndo vaingogara mumba yotongerwa mumba, this and that. So it has nothing to do with social media. It's the generation of enlightenment. Yes, and a bit of confusion in that. Kuti vanhu vanozoisa personal life yavo pa social media, but the main thing is enlightenment, knowing my rights, especially kuvakadzi kuti mukadzi hafanirwi kurohwa, nesuwo varume kuti chizvidzorawo kamunyati kakaucha kakudhara kase pari munhambo paexample kuti mukadzi anorohwa every Friday. Inyaya dzekubhawa, but munhu anototanga kutozviita kutozvipractice mumba make andora beer talk. So chiripo inyaya ndoti this generation inofanirwa kudzidzisa a new ways of kuraiza vana vedu. It's no longer talking kana wazorohwa, it's kana wazonawo basa uzomutengera hembe. Kudhara vakadzi it was more focus kurohwa, and at the same time teaching kuti mwana wedu musikana achivhiwo asina mukomana kungoachivha zvaanokwanisa kuachivha, akazorohwa achivha zvinhu zvake, choro vakarambana anenge ane gumbo rekutangira achifamba nelife. Generation yana moms abva kutaura vanga vasina things like that. Ndo maonero angu ako ndichipesa nebrother angaita ramene ada kuwedzera. Precious, uri off bike yako iri off. All right. Maunenzwa ya on anditi. Yeah, on. Ya on. Right. I was saying, which means kana kukutaura kuti I need somebody. Right, I need my life to go on with somebody. So which means I need somebody I think are straight. How do I know? Could somebody haana mamwe mafungiro ainawo noupenyu hwangu according naye? Musaimbopindurawo. Musa ngambopindura. Uzhanzi wendi Musa wendi mtu now. Ko chenjere chamba taureri. Haana. Chenjere chamba. Boss toda kuavoida masituations ekuti zoni panozoita domestic violence mumba, kana kuti kusawirirana, kana kuti mistreatment yekuti zoni mukadzi anongowerekana ngoti kana murume anongowerekana ngonzi maro apasi handiti. I think munofanira kudheta nguva yakarebesesa. Nemakore atanawo. Munyatsodzidzana, munyatsoitawo mafriends. Nekuti zve2 days izvozvika ndopava kuramba uchicomplaina futi. Iwe wega unochatsoona munhu because zvekungovhanyira kaizvi. How many years? Kana 3 kana 10. Konenge uchimhanyiri. Ndosvika 6 years kuti ndichideta. Kuda kuti ndite gynecologist in relationship. Because ipapo zve2 days izvi kaizvi ndo zvauri kuzodzoka uchichema nazvo futi, ndozviri kuzochemedza. Handi kuzviona kuti wakuzoti zvazodai. Ndakumbonzwawo uyu. Ndakumbonzwawo Musa wendi, hausina kufriza kamusa. Budi matso taurai. Hello. Yokutaka ndoda kuti sorry kuna gogo avo ndanzwa zvavo nyaya yavo inyaya inorwadza ende vamwe tinotora kunge isiri iyo isingaitiki but zvinhu zvinotoitika especially kunenge azviitirwa vanhu vanenge vaitoita kunge hazvisiri, but pane iri kutaura kuti hanzi how can I know this one is not going to be a problem. Mungakwanise kudanana for years but kana aine problem yacho anotraya kuishilda asingakutaridzi, wofunga kuti tane 4 years tichidanana, but musi waunopinda mumba imomo aane full control ndopaanozotanga kuti aane full control kwauri. Kazhinji chinonyanyonetsa kuvandirana.
ini ndikati ndiri kuda omijamba just because kumba kwavo kune zvakati nezvakati nezvakati, kana kuti anoziva zvakati pane zvandine zveupenyu zvatinee tichiita. Handisi kumuda by fresh, ndiri kumuda nemindset yekuti ndoda kuti ndiachive chakati. It's either ndikazviwana ndomuti chienda. Saka kuzomuti chienda kwacho kazhinji ndo panotanga zveviolence. Domestic violence yagara inongonetsa yekuti nango ukairesearcha unotoona kuti ukaona cause yedomestic yekuti mumba macho marwira like ukatarisa kana mapepa otovedzanzi vanhu vakaroverwa, mwana akaroverwa munya kunzi mapire emwana munya wasara. Iviolence isina kana musoro, but pane zvinee zvichingori mumusoro wemunhu. Pfungwa dzako chaidzo iwewe nhango ukava nemari yakadii, kana pfungwa dzako dzisina kugadzikana pekuti ndinogarawo nemunhu anonzi munhu anodawo zvekunzi arespektwe semunhu, kana usina that unotongourarama upenyu hweumhuka chaiwo chaiwo, hatombooni kuti mumwe munhu chii. Saka kudanana kwenyu kwamunoita, is it from the heart first? Is it from the heart? Ukaita maresearch ako ukanzwa kunzi akambodai, iwo ukazoendawo wamudrawing board rako wako unyatsoona kuti kana ichinzi akambodai, akambotiza, kana kuti akambodana nemurume wemunhu akamubhozha mari, kana kuti akambodana nemusikana akamubhozha mari. Saka iye haazondibhozhi here. Zvinoda time yekustadha munhu kuti pandiri kudanana naye chii chandiri kugena without zvefinancially kana kuti chii. Nekuti kazhinji domestic violence inepa financially. Kozo yamunhu akazvarwa akaita zvaari seyambetaurwa nasister Rudo Marwadzo yekuti munhu anoti watengesere manhingi, anoda kubvunza hembe dzese dzawakapfeka kuti wadziwanepi, but achiziva kuti ndoswera ndiri pamusika. Ipfungwa dzemunhu, even nango kumusha kwavo chaiwo chaiwo pamukatotarisa kumusha kwavo kune kusina munhu anoita izvozvo. Iye anenge achingori zvake. Anenge asitorinawo zvake izvo asingatozivi. So guys, pese pandinodonhedzwa nenetwork yangu iyi budi person anotosara achimisbehave panapa. Misbehaving in the house. Kana patatu kwa siku ndo dzaita ati nhubu ndururani. Inini ndiri kumashure kwelive stream. Saka mwana vari kuseka imwe nyaya yaitika kumberi kudhara, but anyway. Mamchisekei guys. Tatatomberi. Sure ndiri tatatomberi. Runidzwa here omi kana mukoma Precious. Saka kudanana kwevanhu nhango ikaita very short time, kana muchidanana from the heart zvekunetsana hazviiti. That's why ndataura kuti the way yamunosangana, pamunosangana ipapo pakangova pasiri straight tasangana kubhora, kazhinji pfungwa dzedu dziri dzezvekubhora kazhinji mumba medu tichifarira kuti mumwe anotopisa poto achiona Manchester ichinhingirikira ichitamba neChelsea. Wotosvikana pakurova kuti wazopisa poto sei, but iye asingazivi kuti pandakakuona tiri kubhora waifarira zvebhora, zvangoitika kuti ndione zvebhora. Saka utomudza shama ndinodzima poto tione bhora tipedza. Nekuti pamasangana pacho, nekuti iwowo kana wangu takasangana tichiita zvesocialite, tiri masocialite ese, hauzivi mafollowers angu and hauzivi shamwari dzangu kana vandakapinda nawo chikoro. Ukazondikondrora kuti handidi kukuona uchikwaziswa nananhingi, wakutondiafecta. Kana kuti inini ndikakuona zvakatosiyana nekuti ndakakuona sei, waimboita izvozvo here before. Saka ndo panotanga kurwa ipapo. Usati nhango ndichiri kukufambira chaiko, waimbozviita here? Ndaisiwana wakaunganirwa nevanhu uchiita nyaya kana kuti uchidii. Handisi kunzwa mukoma Precious, makamute. All right, maundinzwa here. Yeah.
Plus ndo pane mubvunzo wangu. Inini mubvunzo wangu ndokutaura kuti tese tiri vanhu handiti. Takasikwa tiri vanhu tese. Mukadzi nemurume takasikwa tiri vanhu tese. Tine mafeelings tese. Zvoroti ndikatukwa inini ka ndokwanisa kutogumbuka last number. Ukatuka munhu womukadzi anogumbuka futi last number. Yes. Right. Mukadzi ane ma-aspirations ake ainawo, murume ane ma-aspirations, but tikada kuzitarisa vakadzi nevarume vane ma-same aspirations. Taura kunyasotaura mubvunzo wako tinzwe. Hapana munhu asingade kudiwa, both murume nemukadzi. Hapana munhu asingade fair chance yetrust, murume nemukadzi. Ndopandinotaura kuti kana kuri kuti iwewe kana kuti inini ndadana naSharon, handifaniri kuti wamudziyo wangu. Zvakaipa izvozvo. Nango ndikaroora nechitima, haasi mudziyo wangu. Kutaura chokwadi, the position yakatorwa namai vaSharon handifi ndakaifila, nango ndikamuita sei, nango zvikaita sei. Ende the position yakatorwa namai vangu kusvika paage yangu, Sharon hamboifili kusvika kuti mai vangu asipodoti aiwa Sharon aripo ndimai vangu, hazviiti. Saka unofanira kurespekta munhu from the word. Kana ndichirespekta Omi, ndiri kurespekta from kubva kuna mai vake. Ndikatanga kurova Omi, zvakafanana ndautanga kurova namai vacho kuti watadza kukondrora, wakatadza kukudza mwana wako. Ndauda kuti inini ndichachiita zvandiri kuda inini, zvisi zvakaurayirwa namai. Ndakutokondrora from the word go kwaakatangira. Saka zvakaipa kana uine munhu that way yamakutrita nayo. Mauda kuitrita neimwe iri nicely way, but let's take it real as it is. Munhu iwewe nenetiri varume handiitika Omi naShero vakadzi. Yes. Handiitika. Saka do we have to treat these two people just because they are women? Isusu tiri varume, then they are inferior. Isusu tanga watitanga mubvunzo wako. Ndati iwewe neni tiri varume, Shero naOmi vakadzi. So do we treat Shero naOmi as inferior? No. Kana ndina Shero mumba is a part of decision making mumba. Anoita decision ndiani, iwewe here kana kuti Shero kana kuti That is part of decision making. You set things on the table, more decide. Kana Shero ari wrong, anotaura kuti ndinofanira kumuudza kuti tikadeo tinorasika pakati. Kana aine brilliant idea for nezvatirida kuita akati no, tikadeo baba nhingi tinorasika pakati. Handifaniri kuzoti ndaudzwa nemukadzi saka hazvifaniri kuitika. No. No, thank you very much. Pauda ufana kuzoudzwa because waudzwa nemunhu womukadzi, because the thing hazvifaniri kudaro. Exactly. Aiwa, no, you are correct. Ndachida kutepa. The best way yekuti zoni those people ma-females isusu tiri ma-males, then kana vaine any opinion yavainayo, that opinion has to be considered as much as opinion yatino consider yedu isusu, because mostly varume we prefer our opinion better than ma-female opinions. But most of the time kana tiri mumba imomo tinotora ma-opinion as the best yevarume, but kazhinji vave tine takarasika, toramba kuadhimita kuti ndarasika. But we have to take opinion out of love. Yes. Tofanira kutrita kana iri decision, tofanira kutrita as a decision yekuti hatirasike here, hapana anozosvorwa here kana kuti kudii, nekuti tichiita tese. Then kana nini ndisingakwanise kuagree neopinion yefemale, I have to kiss her, I have to convince her kuti no baby, una this opinion yakamira so kana usingaagiri, wait,
kana usingaagiri neopinion yake muudze kuti pakati nepakati nepakati ndo panisiri kuwirana napo. Iye kana achikwanisa kutaurira one the other angle yekuti upanzwisise, wona iwowo mutauriro wekuti zvandiri kurambira yako point yako ndeyekuti yakati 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 yakati. Iye anofanira kutaurawo time kwete kuzoti akuda kundidzvinyirira. Kukana ndakarasika iye right. Ndo panofanira kuadhimita ipapo. Unofanira kuadhimita. Thank you. Aiwa, thank you. Unofanira kuadhimita kwete kuti no mukadzi hapana chaanofanira kutaura. No. Vamwe tichitorasika dondo isu varume kazhinji tichitorasika dondo zvakaipa, but nenyaya yekungoti ndini baba ndonzi ndini baba pamba, but neye tichingorasika, but madecision acho ese pamwe kutozogadziriswa ndisipo. Nenyaya yekuti hanzi ndohanzi baba inini nekuti bhebhi rataura kuti maya ona ingatidaiwo so zvakutaura izvi zvinorasika. Aiwa zviite inini ndini mudhara munomu saka izvanotaura ngativake imba 8 rooms. Iye mukadzi aitaura kuti zvitina zvedu hazvikwani 8 rooms, tosvika pawindow level imba haina kupera. Abenzi ndiani? Woramba futi woti aiwa iwewe ndakakuudza kuti ndo pakaipa ipapo. No, saka tiri pasame page. Same page and it's a different way. Tiri pasame page in a different way. I prefer nyaya yekuabhusa vakadzi, nyaya yekuabhusa vakadzi tichiti havana pfungwa kana kuti havafaniri kupa any decision yakaipa. Ende kune vakadziwo futi vekuti murume anenge aitori muchikwere unomuona every time ari seri kwedhoo mumba make. But vangane vakadzi vanosumudza varume, havasi vakadzi vatinoona vazhinji vanosumudza varume. Mira, because of our pride hatizviburitsi, but ukaenda like maareas anamusacha project uko unotoona maybe zvitori 50-50, but unotozoona kuti anenge ari more violent is either murume anokwanisa kuva more violent, but anova ari more abuse anenge ari mukadzi, but paviolent varume tegara tiri very very violent. Saka zvakaipa izvozvo. Yeah, Ibaba, you are right, because the only thing that a man need in life, a man can get a woman with a best clothing anyway, kwa anoda. A man can get sex anyway, kwa anoda. A man can get a beauty, kwa anoda. But what a man cannot get anyway is respect. But other way around again, a woman can get respect only kuna a true person anoita care nezvake. A woman can never get respect anywhere else. No. Mukoma precious, respect should be reciprocal. Inofanira kuva two way. Hanifaniri kuti mukadzi ngaandirespecteka ini ndisingamurespect. Ndokuti pakati pevanhu iwe Sharon ibvapo asi ari mainhingi. Iyoyo opfugama kuti musoni uyai nekunoko zvakaipa. Respect zofanira kunge iri both sides. Kana makati toungana nemazita. Ndosanutaura men and women. Reciprocal. Yeah. Yes, inofanira kuchinjanwa. Inofunga iri mutual. Izvozvo. Mutual respect. Yeah, exactly. Inofanira kwete kuti hanzi inofanira kunge iri one sided. No. It's mutual respect. Ndopa kuzoti mumwe anozongogara mumba umo but vakarambana kudhara. Munotozogara mumba imomo mugoita 10 vana makarambana emotionally chaiko makarambana. Musingatombofi makawirirana. No fact yachona ine madivorces mazhinji muZimbabwe, because we never had any divorces from 10 years ago up to now. We never had any divorces in Zimbabwe as compared in the US, where we had divorces every day. But right now in Zimbabwe, we have divorces because of misunderstandings. A woman wants to be heard. A man wants to be heard. So, hapana kana any mutual understanding iripo.
Umanga ida kutaura taura. Kana the flow kana go taurai. Aiwa ndaina hangu ndada kungotsigira pamataura pekuti respect. Respect inotoeniwa nekuti haingouyi mahara. Kana usingandirespectewo ndizvozvo ndozokurespectewo sei uchinditadza. Nokuti pane vamwe varume futi wekuti akasvika pane vanhu anotoonererwa anenge ada kutasira mukadzi wake pasi kana kudata zvemajokes nemukadzi wake pakazara vanhu. Ndozvinoita kuti varume vazoshaya respect izvozvo. That's the wrong way to express that expression. I love it. It's true. It's genuine. It's very true. But now the wrong way I'm expressing nayo ndeyekuti zoni respect auye mahara. Yes. Ufana kutoishandira nhango uri murume nhango uri mukadzi. No. Respect mukadzi kana murume. Mukadzi kana murume. Saka iwe precious kuti ndingokurespecta iwe usingandirespectewo. Alright, dai ndaiwana mukadzi anondipa respect ndopa inini vakadzi. Right now I'll be very happily married. But what I understand right now, from my point of view, it's mutual. Everything I say, it's mutual. It's not one-sided. Respect inongodiwa. Iwo respecta munhu ndoti wanewo respect. It's mutual. It's both-sided. Yes. It's both-sided. If I get a one-side, you get a one-side. Karimwe side rinonyura. Yeah, shandi. Ende kazhinji kumwe wacho tinozokanganisa. Ndakufosa mukadzi wangu kuti ari respect. Ari hachandi respect. Akutonditya. Kumwe kune kusisiri kukurespecta. Anenge akutokutya. Saka zvakatoipa. Azvizi kufosa. It's natural. Alright. Ndozvinenge zvakuitika ipapo. Ndozvinenge zvakuitika kune vamwe vanhu. Alright. I wish. Kana usingafosi respect. I wish I had someone right now. Manero right now it's 22:31. Itime kurara nditika. I'll kiss that lady good night. Padama kana pahuma kana pamuromo. Good night. Tovata. Mangwana makusendi chimuka. Ndikatanga kumuka inini asati amuka. Ndona munhu akuruwa. Gogo wakuenda. No, I'm not going. I want to say something. All right. Taurai, Gogo. Inini precious na the flow na maso. Munozo kuti respect inini kubvira ndichiroorwa kusvika izvinezvi ndane mwana asvika 40 years. Ndakaipiwa kupi? Ndaenda kumaruzevha kumusengezi ndichinobika kumapoto, ndiri kumapoto ndichidziisa mvura nekuvabikira nekunovapfugamira vachinwa tii nekuita zvese. Ndopandakapiwa respect. Handina imwe respect yandingambopiwa. Saka garai pasi nemarespect amuri kutaura. Isusu tine marespect atasina kupiwa. That's my wife. Ndiye mukadzi wanhamo. Wanhamo. Sorry, Gogo, ndakubatai. Hatisi kuti pamusoro ndakubatai. Ndiri kutaura kuti kana kuri kuti tikara tiri mumba ndikasarespecta omi handizomboexpect kuti iye haazomboexpect kuwana respect kune umwe munhu. Ini ndichigara naye ndisingamupi respect. Zvakaipa izvozvo. Ndo zvatiri kuramba izvozvo. Exactly. It's mutual. Ndo zvatiri kuramba izvozvo. Isusu tiri against Gogo, tiri against nezvamaitwa izvozvo kuti zvakaipa. Ndo zvatiri kuramba zvacho. Thank you. Ndo zvatiri kuramba izvozvo. Zvakafanira kuti ini ndine hanzvadzi yangu. Mira, zvava ndine hanzvadzi yangu. Tiri kufamba kana mugombe kana kupi kumwe kune mamwe totori murodhi kana muchitungwiza. Ndomuona akagrebwa nenhingiriki nemukomana wake.
akamuvhazura akabva akataridza kuti anyara, handina right yekusvika ndichimurova kuti wakabatirwe chii, but akatondiona kunge ndiri kutori mumwe mukomana akamunyenga, zvakatoipa izvozvo. Iye ini ndofanira kutoziva kutoti oshuwadi andirispekta, ini ndofanira kumurespecta undobva undoenda kwandiri kuenda, kwete kuti iye amuvhazura mukomana wakaenda uko, mukomana yakushamisa kuti chii. Inini ndobva ndatomhanyira ipapo ndokana kutorova mukomana wacho. Aiwa, zvakaipa izvozvo. Zvakaipa. Ndatozvona zvaitika. Takutopesana. But chakanaka ndechikudaiwo. Chakanaka ndechikudaiwo. Edu kuchengera, iti zviri kupinda papi? Pane nyaya yedu yekuchengera. Aiwa, akati chitaura nebaba zvitaura mirai gogo. And women can control. Baba chinzi controlling. Kozoya yazosangana nekuchengera. Kuchengera kune kumwe kuchengera kusina kana direction. Kuchengera is controlling. This is the same thing. Kuchengera kucontrol. Kuchengera kucontrol. But that's why ndaitaura kuti inini ndikafamba neuyu akakwaziswa kuchengera kucontrol. Akasandudzwa. But mareasons anosiyana. Handiti mareasons ekuti zonini ndoona chibhebi chakagrebwa, but ndechangu vanhu vanoziva ndechangu chibhebi chakagrebwa. Handiti ndodaiwo cho chabvanzura because chaona kuti chiri muwrongness, because inini ndazviona. You as a man, you go to your girl and ask, what is going on? Are you still with me or not? Yeah, agrebwa. Yeah. Pane kuti ndorova. Otangoanzwa. To beat. And this guy, okay, okay, baby, I saw you there, you were grabbing, what is going on? Are you still with me? Just tell me. Ndikuona takagrebwa muchiuno zvekuzana kuti munhu aunoona this is my pamwe ndisekuru vangu pamwe ndisekuru uncle that one magreb ringonogrebwa chani vakagrebha muchiuno pahipu ati bhebi harimboenda kunogrebwa muchiuno kozera kuti uteme ruoko rwakaresa pachihipu zveshuwa muchiuno ati chii chaita kuti bhebi riende iko aiwa handizivi takasaka aski nai ndandibvunze mwanangu chii chaita kuti ugrebwe musikana wangu aripo bana wangu chii chaita kuti ugrebwe muchiuno every night saka nditoenda kunogrebhiwa shamwari nhasi tovata pano nhasi tovata pano nhasi taura guys, I am bitter because andakana chandiri kunzwa guys. Help me, which device should I use? Depi network yandingashandise guys because ndari kutofara. I'm so sorry, my daughter. I love you. I'm so sorry. I'm so sorry. 2 minutes. All right. Baby, there are minutes. Continue, guys. Continue. Okay, thank you. Unlimited kiss. Sarara. Torara, Toroangono, Tomuka Makusen. Makusen Dinomuka. No mona agarara. Antimumuze. Ndinonokwesha mazino angu ndonobika breakfast. Ndoyane breakfast from bed asatamuka. Ndomunzira toothbrush nekapu ine mvura. Nejacket rekusvipira mvura. Obika breakfast. Apedza odya breakfast. Apedza odya breakfast. Handiti
mvura inenge iri mogiza kana kuti iri kupisa kuda sei anoenda onogeza. Precious. Hello? Precious. Pamubhedha nebhaketi, you are abusing me because I'm not vulnerable. I can go myself to the bathroom and do that. Just tell me, baby, can you come to the bathroom? Can you dress this? Tell me to come out of the bed. I want to get a bucket and this is vulnerable. And this shema. And this shema. Saka way and represent na Rudo, yeah, wrong foot. Wrong. You have to understand me. Exactly. I need to be exercise in the morning. I need exercise in the morning. Kana nchirota mungena 8 anditi. Yeah, akarara. I can see muna akarara. Anditi. Maneru tarara tichitamba. Nasovata pano. Muna ada kurara. Precious. Ngotaura itinzwe the flow uyai. Ndakutwasanudza maoko angu wozoti ndamuka. Ndamuka ipapo ndoenda kubathroom ndogeza mazino angu ndega. Ukandisa toothpaste, okay, you can put the toothpaste ndogeza ndega ndosvikira imomo. Kwete kurudzira ndakuita chirema. Makumikisa nyaya. Makumikisa nyaya bana. Ya makumikisa nyaya. Precious are kuita romantic. Precious is trying to be different like his uncles and his fathers and is trying to be romantic. Imimi maji murukuya ne engo yemu industry ye munhu are being cared for. He is trying to be better but makuuza terminology other munhu ari mune field ari ma conditions ake. He has kuya that angle. Mango mixa zakadare confuse the whole thing. Sorry, Precious, usati unzire bucket. Ndatega kubathroom. Chichetika baba. Ukunzwa zvinodiwa nevamwe vanhu vano ndo vanoti vakasiyana. Ini Precious ndinotorida bucket rekukweshera mazino neka coffee. When they go to bathroom, great. Let's go in the brush. So brush. Only the top brush. Ukunzwa dzaka Precious. Ukona kuti vanhu havadi zvakafanana ka. Uri kuzviona ka. No, I better stay single. Go. Amusi kuona the bigger picture rutaura na Precious. What is trying to say ndezvekuti people of your generation vangani vakadzi vegeneration vaibikirwa nevarume vaivigirwa chikafu mubedroom. Hapana ndichaitoendesera. Ndo picture yaari kupenda kuti ndo zvaanenge achida kuita. Yes, imi muri kuzviona in the other way kuti anogondivigira kuti handikwanisi kufamba but he is trying kupenda picture kuti I'm changing, ndiri kuappreciate mukadzi wangu akarara ndomubikira, I'm doing something different kuti cautious. No picture ndorida bucket guys, asitomboza nyaya yacho but bucket ndorida guys. Bucket inotodiwa. Precious uyanaro ndikweshe mazino iwewe. Ukuzvona kuti dzaita urikona kuti kwaita 2 times ari panze. Precious, ini manje ndiri munyasarande. Precious, ini ndiri munyasarande manje ukaunza bucket ka. Musikundinzwe here guys, amana ndakutaurawo. Tikukunzwa man. Saka chinenge chiri chigutu. Ukatounza bucket mubedroom mangu chigutu. Excuse me. Bucket ka. Handisayone chigududu iwewe. Handina gogo andona chigududu. Bucket harisire kugezera. Hauna kunzwa mwanangu wairasa, hauna kubata. Hanzi paimagination yavo. Paimagination yavo handiti. Vari kutotaura kuti ivo ndozvanotoona ndosakutatacha kuti vanhu vanosiyana. Alright, taura Shero. Allow and girl. Shero ada kutaura. Shero taura. I surrender. Ndakutaurawo guys. Taura. I think hamusi kundinzwa. Ndiri kuti ndakutaura panyaya
yemabuckets kuti what if guys mambo kasina hangu totomboidawo coffee breakfast in bed iyoyo ini Precious unondigira hako inini avasavaigira watoudzwa vachavazviri uchapedzera vakuita weti imomo hatitomboda bhaketi bhaketi nini kachimari auita bhaketi remubhedhi richigututu gogo handi makona kuti imini makuita Doctor, sendadona futi guys. Mambokonzidzawo here kuti kune mabathroom, kune zvimbuzi, kune matereti. Saka kana uyu chigudu auya nebhaketi ka, guys, that's the sweetest thing ever. Because kumusha kune black toilet kuti ndisike kugomo so if Chigudu brings a bucket for me, the whole world should know. The whole world should know. Support her, Princess was support her. Thank you very much for support her. In the Precious bucket in the Girere Kukoshira Mas, no Torida also. Mazvakanauri kumushaka akuna kuti nobuda chichuruka kudai pane kumwe kumamisha yes kwandakazodzidzawo izvozvi kuti vanhu vanotokwanisa kutoita shower system dzavo dzichitoita kutoita senge mutauni but kuri kumusha but kwedu zvedu isusu blair toilet inenge iri uko so consider kuti makuseni chimoti mwi changu chondivigira kabhaketi ndikatauro ndikayekera ndiri mubed gose ndikatoothbrush Imagine. Kunenge kutonhora makuseni guys haubudi kuti ngucheka especially izvozvi haubudi saka bucket is the way to go ona manje saka ngakati kwese ona Precious bucket uyanaro bucket because ndanoti kukonzida imwe life yekuti pamwe hauna bathroom kunoku matoreti edu isari pashe ndotombozvifunga dzimwe nguva kuti musondenda kuenda noti kutori siku uya ndinonomutsa mahanzva dzangu dzese ndinovanokera vogondivhara vanondinyebera ndanyatsa zvanyatsoshata chaizvo ndinonovamutsa kuti ndiperekedze uya umire padhoo vanoti ndamuka unoziva zvavanendiita ndakwaziva manje unhu hwavo anodamuka chiendai anongomira padhoo apo obva ati speed kudzokera unovata onditisa indosara ndindoza padhoo paya mai vangu ndova ndotozva kuti mama havaindi mama vanomira ndoda kuda kutochema chiti ndikutya muone manje saka kana chiguda aripo obva ati baby handikuperekedze ndokumirira uchibuda muchimbuzi pepe uchiguda anenge aripo utonzi are you okay baby I don't know if I'm okay even ndiri okay I don't know if I'm okay because wandiperekedza pashe na 1 a.m. That's sweet. Nyaya yekuva romantic it's a matter of exposure. The flow. Muri kuingredi garai masi tino kuingredi the flow. Kuva romantic has nothing to do with England. It's a matter of exposure. Musikana wekumareserve handi akachererwa mvura muchigubhu akasengerwa nemukomana wake, she finds it being romantic. So it's a matter of exposure. The flow. Kuperekeza baby kuhuni. The flow. Yes. The flow is precious. The flow is precious. The flow is precious. Inini my first boyfriend ndiri mwana mudiki akandigira zhanje reriye rine chimubhu rokuti unodya nemakanda ese unoziva zvani ndakafara zvisingaite mai mwana akandigira nekuti unodya hausiye mudzi unodya zvese mai mwana zhanje. I appreciate that. Saka zvinoappreciatwa zvakasiyana muupenyu. I appreciate you Sharo. Zvauri kuda izvezvo ngazviitike.
zhanji chairova musango riyeriyerere rekuti unodya nemakanda ese mai mwana mukomana iye akadigira akati biyu pane wastika sharo pane wastika manje kana ndakutaura zvemazhanjeka zvoreva tienda kuenda teseka musango. aiwa iye akatodigira ndakatitori kumagadheni precious nanditori kugadheni ndakatozvigarira ndichigarira mombe vese vanhu vafriza kava precious vanhu vafriza havana kufriza vari kuzinzwa ndakairwa mufunge zhanje rainaka zvisingaite nefirst boyfriend ati apa angarika mukomana kadiki ndiri kamwana kadiki kandigira zhanje rinodyika kudyiika kuti unodya zvese kuti mwamwamwamwa anditika tikatoziva kuti really the second time akabva audza tsamba akabva auya nebhazi akati akatumira mumwe munhu akanzi tsamba yaya nebhazi really zvezvizvo ndokutaura kuti ndachembera kana ndichikuudza kuti ndachembera kwete kwaifamba mabhazi tsamba yangoya nebhazi but yakangonyora tsamba akapa mumwe munhu kuti enda anopa musikana uyu angari switi kamunhu zvisingaite and he is late and vanin'ina vake veseka aizviita pamberi pevanin'ina vake nanhasi vanonditaura kuti vanonditi maiguru nanhasi that has to tell you kuti men are different havafanani truly speaking havafanani zveshuwa havafanani varume havafanani nezveshuwa mwanangu havafanani isusu tinotouya kuti ndine embrace yangu pasaidi panapa zvandikutaura zvebhaketi izvi zvishoma izvo muita zvimwe zvacho zvekumberi aiwa makuseni handimumutsi zvezoti andizona anofumana mumba kana kuti chivanze aiwa kana azomuka azotora ndopachazoita zvese izvozvo kwete zvechivanhu zvokuti anzizoni pamamuka imimi madi kuita zvese izvozvo kwete kumirira iye kuti azomuka azoita zvese izvozvo aiwa hatimire kuti aite zvese izvozvo inini handiwani kwenditsvaira chivanze hangu handiti ndinokwanisa kuita mumba mandisingakwanisi kuonekwa nevanhu vanozotaura panze chii chinoshandisira pakuonekwa nevanhu kuti baba matsvaire pachiwanze unongondidaidza kuti switi uye titsvaire tese totsvaira mutsvairi wako kumutsvairi wangu kutotsvaira chiwanze atondidena thank you amasawi mauya thank you amasawi masondidena sei musingade kuti tibude panze mukuda kuita zvemumba chete panze ngatibudei tichidanana vanhu tinotaurisa nekuti vanhu vanotaurisa my daughter with pink my daughter I give you the floor what are you saying kotopa amasawi the floor amasawi taurai tindwe amasawi ini ndatoinga murume anonzi the precious uyo precious madzimai mukange muchida vanhu vanonzi magentlemen uyo anonzi the precious uyo ndiyo the gentleman manje kana muchida kuziva definition of love kana muchida kuziva definition of being romantic ndiye uyoyo saka amasawi chitondirongerai kamasofu don't worry unondiziva ndokumunda kwangu ikoko don't worry blazi yangu ndiri kutokutaurirai ndatienda kumasofu masinguru ari mukati umumu iyo ndo inonzi gentleman manje inoziva kuva romantic ina handizvigone zvaari kutaura izvo asi as a man ndiri kutoona kuti aiwa uyo is a romantic and a gentleman tiregai kuramba muchamaketazve mombe dzakutoenda kwedu tounza kwaseka ndiri kana wandazvinzwa
Don't worry, mombe dzako edi Varana, varana. Thank you, Miriam. Aiwa, tirege kufamba thank you, musamaketa suicide drunk. Inde, ndamutya. Hanzi ndinounza toothbrush. Kana kuuza kuwarara. Ndokutaura kaka mwana munotonesa mawo munhu uyu. Mwana ndinobva ndakuti kakisi. Pamhanza kana kuti vakomanaka musatambe nerudo rwurako. tirege kufamba muchamaketawo zvekochiko Chinga mwana ataura kuti chirege kuramba muchimaketa atowina. Omi chiisira kwandiri. handiti mombe mombe dzakushenda kwedu idzi Chirege ndatovarana. Murare zvakanaka vanhu vaMwari. tosangana kumasofa paweekend. No, kawani togadzirisa, don't worry. handitika Aya, anoziva wana. anotako vabva vatoenda chero kana kunzwa zvachero hasi kutizwa nyaona chibunya inini sama here ndatinoni ndakuda kuenda guys onai zvandindirambobhadzira musoro wangu tokondinya mangwana. alright it's no problem. bye. Unodisi hedu tiri pano. Tiplo.